handiri kutanga muri yeZimbabwe rega ndikoti paka Rusape Chendambuya chief village Mwendas Zimbabwe rega ndikudzesa katika mukati menzvimbo iyi kune murandakadzi ange achishanda pane mumwe musha basa rekuchengeta pamba zviya kuti kune vamwe vanhu vane misha yavo vanoti musha wangu haufaniri kuparara unofanira kugara uripo kunyange ndikaenda kunze kwenyika kunyange ndikasenza mukati meguta reHarare kunyange ndikaenda kuCanada kana kupi but musha wangu ucharamba uri musha nekuti kumusha ndo kune midzi ichokwadi tenoroshiwiripe inzwa baba pati inzwa mana yekubereka ndati muzukuru amai vanga vachichengeta pamba apa vaigara vakasununguka varipo ndokubva vaita wekudanana naye muzvina rudo mudiwa shuga pai yavo ndikutaura munhu unenge uchida uchipa rudo rwepamusoro vadanana nemunhu ava muzukuru pane rimwe zuva rakangofunga kuti munyeve ndamboonawo kabeji rikanire kukabeji shona waibata mzuwa yes. wakura kamzuwa aiwaka ndiwakaona usikana wetege ndasida kabeji pavakatauranya kuti ndasida kabeji havane kutanga vatsvaga kuti iwe munyeve wacho uri kupi nokuti kana urimo mukichenika unenge uchitovaverera kuti ndoda kubikwa ndinopinda mpoto avo ndokutora kabeji ndokurikungurutsa amai kumagunde amai kumagunde tekesa musutu kumagunde kufamba uko vachienda kumbari kabeji ravo kukinurako kuvhurika kwedhoo pitirikiti inside vapinda muteni mufariro wavanhu vachiita nemunyevhe ndo mufariro wangu wakuita nekabeji asi munyevhe unoti ndini muridzi wepano ndini baba wepano uri chimoko changu anouya pauri chikomba but vese hapana karoora kuvabereki mukadzi uyu zvikomba vatinoti vakuwasha dondo yes. iye zvakare ari muroora dondo kuvarume vapinda mumba vanhu vakufara pasi 9 paka wapindira munyevhe kabeji iri mukati papa vanoziva kuva iyi umunyevhe uyu unogara kupi vese unogara nzvimbo idzodzo kwaRusape reka kwa Chendambuya Chendambuya iri muRusape alright iri muRusape okay apa tataka kusumudza zita hombe tozoenda kuti muzive kuti ndikwachifani okay kana singakanganizi ndokwana Chengi Masaroko Madam Boss right ivo ninge uri pachipatara zvo vasi kuziva kuti kudzimba kuchakapotoka right inzwa kuba KB paka munyevhe wapindira zvikanzi ini ndinomera chero risina kudzvarwa iwe unotoda kuti utanga wadyarwa ugosakurirwa inomera chero zako handine power vashandi vomubhotera vachitora motera vachiisa pasi mwari pasi mwari pamusoro mukadzi arivo kabeji rikaona kuti ingatogona kukunguruka vari kabeji rarwa pasi ratiza kumunyevhe wakapinda sei mumba manga musina ukiwe akatobanikidza vurai dhoo nekutorwa dhoo uchipinda munyevhe haune power kabeji chiva kunguruka amai kumagundi asikaverengeke vachivatsvaira ndobva atsoka ndobva nemukadzi Zimbabwe mukadzi akarohwa mumusoro make makatooneka kuti akatorohwa nechimwe chinhu chakaoma nzvimbo 2 ndokubva anobata mukadzi uyu ndokubva aenda kwakavanzika masaidi ari 2 uku neuku ari kuratidza sekunonzi airova nechimwe chinhu chaiboora kusvika mukadzi afa uyu murume uyu ndiye ega kumapurisa kuti ndiri kufunga kuti munhu wandarova uko afa saka izvo zvimapurisa chinosvika vari kuona hakuna munhu akafa kusvika mutumbi watorwa iye ari maoko emapurisa so ndo nyaya iripo kudai so ndichitaura nyaya iyi ndokusaka ndanga ndichiti ndange ndichikukwazisai mukoma KB munhu wandanga ndichitaura nezvake anonzi Makurumidze murume uyu anozviti inini kana ndafa handivigwi ndisati ndadzokera kwandoshandira good nemhaka yei munogona kuti vateereri fungai kuti munhu anoshanda basa rei munyika yeZimbabwe kuti basa raanoshanda azviite kuti kana afa avigwe asati adzokera kubasa kwake chero zvikaita sei
Anotodzokera sei? Nemusemo wenyika munotodzera kubasa kwake. Anoshanda basa rei munhu uyu? 26 minutes past 10. Zvikanzi murume uyo kana kuti mutereri uyo anoshanda kakumochari. Baba Isabel. Hanzi anoshanda kumochari. Timbunza vangu zvakare. Okay. 0712726779. New WhatsApp number ye National FM. Hey, Zimbabwe. Paka. Nyaya yandoda kutaura panapa muri yeZimbabwe. Inyaya inogona kusuwisa. Iri nyaya inobva kubhowera. Zimbabwe chibatisisei, chinzwei, mugochinzwisisa kuti bhozho pandakudzika apa zvakambomira sei. Regai nditaure muri yeZimbabwe ndechiti nyaya ndiri kutaura panguva inonyangetika mukati menzvimbo yekubhowera. Nyaya ndiri kutaura yekubhowera iyi yakamira yakadai. Kune murume akatenga dhongi kune mumwe murume. Atenga dhongi ndokubva abhadhara mari. Mari yakabhadhara aisiri uyo akashachwa. Kureva kuti akasara neimwe mari yekusobhadhara kutenga dhongi. Kana chadhogodha mimba yebera uchitinzwa Fona. Tiri kuda kuti uzoita zvako chaizvo zvawakatanga uchipinda pachimuti signature yekuti kana chadhogodha wapinda unoita sei. Nokuti apa ndiri kutaura nezvedhongi apa. Give aipinda nebhera repasikoro. Right. Chadhogodha reve dhongi raikuma. Nasi tira nezvedhongi chadhogodha mira uri pastendi paya. Inzwa baba pati. Murume akavinga munhu uyoyo wakatengera dhongi. Zvikanzi shamari mari yangu. Ndine bhabharazi. Ndinoda kutenga chi? Utenga doro. Zvikanzi une bhabharazi. Pana pashamari zvakaoma ndisandani chi? Ni mari. Chimwa doro randinaro iri. Ndakanda kutenga doro kare panapa. Ngati ngonwa. Ndatenga doro ndisanda kuona. Ngatimwe. Avo varume kusvitsana nyaya dzichitsva kumba vachimwa varume vadhakwa. Vakuenda kumba vakuperekedzana. Akatenga dhongi neakatengeserwa dhongi. Vakuenda kupi? Kumba. But pavakasvika pamurume uyo aitsvaga mari yake kumunhu akatengesa dhongi. Uyo kutsvaga chikwera chikuenda munhu kune munhu wake. Aive nemunhu wake waive naye achiti ndiri kutsvaga munhu wangu ane mari yangu. Pavakabva varipo tu vadhakwa ava muridzi wedhongi neakatengeserwa dhongi varipo tu vakasiya murume uyoyo ambosvika neumwe valirika vachibva vaenda. Avo muzinzira zvemukona, avo zvemusango, avo vasvika musango. Ameno zvavakanowirirana kuti raive sera rekudhara here kuti hongu chikwere chedhongi chiripo but vane mamwe mabasa avaita. Mabasa avaita. Kana munyika anotovhundutsa. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Emilio, varoi avana piro mumba, iwe. Murume uya auya nemumwe wake wanga achifamba naye uya achiti shamari ndiperekedzewo ndiri kutsvaga munhu ane mari yangu. Akatenga dhongi. Asiwa kabebe. Azoti ndakufamba urika ndidise ndiende. Hamai kumagundi, hamai kumagundi, jekesa msitu, kumagundi. Kufamba huko. Ari kuenda ka. Ane rekeni. Okay. Dzeshiri dzadzi. Dzanga dziri nguva idzi. Rakacheka nyika. Anzi koshirino aishirino ngamasikati. Anzi kashira asikusubukati mira ndinyatso kaseta. Akazoti ari kuswedera padhuze. Ari kuswedera padhuze. Kuti aone kuti aiwa bhati saka isiri. Iye ari kuda kushirika. But kwari kuda kushirika kunzwe Ati ambosera nezveshiri. Asati ndosvika kuna shirika. Dhuma nevarume tuva nyakutengesa dhongi nekutengeserwa dhongi vari busy kusasana kuita murume nemukadzi. Kuvakomana muri kuitei? Anga ari mukadzi papo ndiani? Anga ari mukadzi manjeka ndiye nyakutengesa dhongi. Nyakutengesa dhongi. Nyakutengeserwa ndiye murume. Ndiye murume. Apa.
mzukuru kanyamba ndizwe sekuru chinyara mzukuru wapindule kuvarume ava vazere mzukuru chera mzukuru waliza mzukuru ulizochema unaita nema wandiro keta madzimai nema nakiro keta madzimai muchenyero wao chikunero muda kudzosera kito chema vachikomenda vevamwe nesu kuvakomana muri kuitei shamwari ndiona nyaya iyi ngazviperere pano ndiwo tiona ka ngazviperere panapa handikupa uye anga ari murume ndokupa kwakaendiwa ka uyo kutengesera dongi ndokuenda kupa ndobva asvika Zimbabwe idza kutonyora kwacho kumanaka ndobva apiwa wachi yakamushana ndopfekwa nimwe munhu wachi ndofunga kupfeka kuwachi iko kwakatokosha ndobva apiwa wachi ne2 US nyarara apiwa wachi ne2 US achibva anyarara so apa ndakandiri kutotaura neumwe hama inova hama yemurume vapiwa 2 years muchenda akapiwa 2 years ari akazorangarira kuti mana zvinhu izvi imhosa chaiche ndikapiwa 2 years akazopiwa 20 years musi wapiwa 20 years ndo pakadano kunzwisa kuti unjanizviwe sotiwa 20 years but matsvagiro enge chiva nemunhu kwayoka atopinda nzima uye akati iwe mina ndikuudze varume mari ndakapiwa nezvakati ndakaona varume one uyu neuyu vachisesana vari mukadzi uyu aitwa mukadzi manje achibva toona kuti ndikatangirwa kusanoripota inini kuti ndaitwa mukadzi inenge yakaoma akapiwa huku ne$2 ne2 years neaitwa mukadzi havo kwasabhuku kunoripota hamaikumagunde hekumagunde chakaisa musoto hekumagunde kwasamba huko asvika kwasabhuku ne$2 yavo nehuku yavo suka nditauya sabhuku ko 20 US yange sinotambirwa yange yatambirwa nofana yakarevada kugarirwa nokuti kwasabhuku ndichita nyaya iyi handida kuona $20 zvichita kwasabhuku saka inofunga inenge inorema inogona kushanda inenge yakati sare ndobva enda kwasabhuku deti nhasi ndiani nhasi ndi 5 January saka ndichakuudzai nokuti sabhuku akashevedza vanhu kudare ne04 handisati ndanzwa Zimbabwe kuti dare rakati kudii yandiremera kuti titange tapedza dare ndisati ndakuzivisai Zimbabwe zvikuitika kubhowera saka ndichanzwa kuti dare nezuro kwasabhuku rakati kudii hatimirire kukubvunzai hatimirire kuti mufone Zimbabwe kwakatika nyaya iyi nezuro makaona dare iri hama dzemurume aita mumwe wake mukadzi hama dzemunhu aita mumwe wake murume makatibata izvezvo vanoziva nyaya iyi kubhowera tanga izvi ndokusaka mutopiwa kakuro inamba iyi handitese New WhatsApp number ya National FM inoti 0712726779 0712 dzakambomira wena kutonyora $2 wachi huku $20 avaiwe bhosho nekuwanda kwakaita kamadzimai varume kwakudanana regerai kaucheme chokwadi kanyemba ndinonzi munyaradzi mukupe ndiri kuno kuHonde Valley kundichemedzera muzukuru wangu kurita muzukuru yemwana wangu pasina muripo Baba Isabel, pindai muna Harare Street. Baba. Pindai muna Harare Street. Mugara zvenyuzi. Muone vanhu vanenge vachizvura. Baba, ukaenda kana dai chinzi unomwira mvura, unomwa dhiramu kamutown. Yes. Vachidarika vana zvavo. Vageza vana. Masikiro akaitwa vana muZimbabwe. Muzotibatirawo baba chamo. Vageza zvavo vadyejira vanasikana uya uone migwagwa yobwinya nejene iyo maruve enyika ndivo vanasikana zvido zvemoyo zvitonodza moyo zvikunda moyo akamukaka shuwa usaoneka uchienda kuna munango mamuna even ukaita tsotsi ukanetsa tikakutumira vana ivavo tokubata chete musadaro vana veZimbabwe ubvoenda kunomwe murume pepe ndebvu kusangana KB na Bhosho happy new year nyaya yevarume vanoitana mukadzi vakakwana here ndinonzi mai Naume kwagutsa kudomboshava idomboshava idomboshava yes zvinorwadza chokwadi
nemawandiro akaita madzimai baba Isabel. Iwo manakira vakaita magezero avanoita Chiko. zvimiro zvacho Ya. ukada kuita 4 ukada kuita 6 zvaunoona kurambidzwa uri babaka asi uchivachengeta Yes. uyezve vabereki vana ava varege kuti varoora dondo. Kunosvika pamwe ndiri kuona vanhu varipo vari kufara wanike ndepabosicheneke. Ndakaona murume anoti akanetsana nevanhu kubhawa anonoshedza mukadzi wake kuti uyai kuno kune vanhu vatidetsa. Asi mudzimai wacho ane black belt. Baba murume wachihera. Ayayaya murume anoti akarohwa kubhawa anoshedza mudzimai wake, but anozosvika futi kunoshedza mukadzi wake nemhaka yei. Mukadzi paanouya zvakare asati arwisa vanhu vanenge vachinetsana nemurume andira kurova murume wake kuti why uchirohwa neumwe murume. baba Isabel, murume anopfapfadzwa nemukadzi. isusu tinoti pasine mhirizhonga 1 miri nemushonga asi ndakuzogara pasi kubvunza aiwa ndichauya nayo zvimwe zvacho zvinoroverwa mudhara. musadaroka. +263 Zimbabwe. Are you ready, Zimbabwe? Right. Chimwe. Kuramba kandinakedzwa kati mutungamiriri wenyika ane simba nemhaka yei vanhu vanotungamirira so. Hai. President Dr. Idi Mnangagwa. Wana wanu janenge achitangati mwadziko. Love Mondoro pa Hopley wadzuka bwanji. Asavavira ndi muri vana vangu chete ndikaba tidevi. Ndikubona burezi Zimbabwe ndibva ndangofamba ndiri mukati mekupfapfaidza chikonzero zvaremba zvafamba zvakuenda paka Southbury Park. Southbury Park. Ku Southbury Park muri yeZimbabwe kune murume ariko akura sei kana muchikwanisa kuziva kanganise ari kuma 35 less than 40 years. Okay. Murume uyu anotoshanda pane rimwe basa ane vana vaviri nemukadzi wake. Murume uyu zvaanoita anoti akanetsera nevamwe kubhawa kana kuti ane munhu waanetsera naye anotoenda kumba kunoshedza mukadzi wake ndiye anouya kuzomirira fight. Why akazokwanisa kudaro? Murume uyu nyaya yake ndiye kuti iye pachake kana ane zvaakanganisa amai mwana vanomupfapfaidza ndokubva asarudza kuti saka ini kurohwa noitwa nemukadzi saka mukadzi wangu anogona kumira nuni. Asi zvakatomboitika ndezvekuti iye paakanetsa nemwe murume asi mukadzi uyu kana achinge asvika ashedza murume wakadzi uyu kuti amai uya kuno kundaita sei ndarohwa. Mukadzi uyu paanosvika anotanga kurova wake murume first kuti iwewe haukwanisi kurohwa nevamwe varume ili choti ndiwe murume wangu then wozoenda kune vanhu vacho ende anoenda kunomira ende nyaya iyi yakatoitika zvakare nesuro iye murume achitopfapfaidzwa. Ndakutaura naye ndichimubvunza baba chii chiri kuitika. Anotaura kuti akambokuudzai kuti ane simba rinodarika ari murume ane simba rinodarika mukadzi kana kuti mukadzi unodarika murume ndiani munhu panyika. Ini handirambi ndinorwiswa. Wakaziva sei kutenga kurohwa anoti iye ndira munhu aita zvokudhakwa saka mukadzi aindirova kana ndikarara ndisipo. Okay. Kuti uya kumba kwete kutadza kuti ndezvo ndakanganisa mumba asi nyaya kuti ndikangorara ndisipo kumba ndinosvika kumba ndichasei ndichirohwa pakuzoda kusanganisa maoko kusanganisa ndo pandikaona zvochokwadi fiya ndoita sei handimire saka ndichitiwo kana zvandiomera ndinoshedza. Saka nezuro akaroverwa panonzi pagora panonzi pagora papanashe ipapo ndapaziva ndo pakasvira munhu ipapo. Okay. Chihera aripo chii changa chaitika kuti murume uyu azorohwa nemudzimai? Murume akasvikirwa pabasa zvikanzi aiwa atochaisa aenda kumba ndokufonerwa zvikanzi ndiri kubasa zvikanzi ndiri kunyepa ndokutsvaga murume ndobva anopfapfaidzirwa pagora pabhawa pakazara vanhu hakaka chako ipapo. Saka nozuro vakasvika vanhu pakudhipenda kuti guys munozoona sei munhu wandakazosara kutaura naye wakwanisa zokunda kutaura naye ndiye Chihera kuti ndibvunze kuti naye vaChihera asi mudzimai wacho ndiChihera. Ndichihera. Okay. Ndichihera dari murume ainzi Mofu. Vava nenguva yakareba sei vachigarisana semurume nemudzimai? Ane vana vaviri. 2 vana. Zvinoreva makore izvozvo asi matwins kani. Ivo havaziva here kuti isusu seNational FM seZimbabwe nyika yeZimbabwe tinoti pasine mhirizhonga. Zvakaoma mugoma kepi kana kukamba iripoteke inonetsa.
polisi inotaka kutoseka kana murume wengaende unoripota pasine mhirishonga zvinei kuti uri murume ururawo nemukadzi kuti mukadzi arurawo nemurume ende munoripota. So murume uyu paanokanganisirwa nevamwe varume handiti oenda kunoripota kumudzimai, mudzimai ouya otanga kuchachanga mamuna wake, akapedza kurova murume obva aenda kuvanhu vanenge varova murume uvarova futi mune pikicha yake yachihera. Toda kuiona, toda kuona chihera. Tine masports anoitwa handiti, tine madzimai vanorova dhutu vachimirira nyika yeZimbabwe vachienda kunana Zambia, Mozambique, even vachinomirira nyika vachiuya nemikombe. Kuti hera vadii kuenda ikoko pano kupedzera hasha pamurume. Ndizvozvo right. Tine timu dzenyika ino dzakaenda kunopiwa menduro dzikadzoka dzosedzwa nemutungamiri wenyika uye kuno vecricket wasedzwa uye kustate house 50,000 p ini yani mari kuti kukia murume 0713938538 0713938538 kana 0789600748 yai ndo zvataitaura. That's GBV. Varume vangani vari kusiya vakadzi nevana mudzimba vachinogara nemamwe madzimai. Pamwe murume aishungurudza mukadzi akazvitsvagira munyaradzi wake. Vanhu ngavasiye nyaya yekupindira mudzimba dzevanhu, ngavasungwe. Message. That's GBV. Varume vangani vari kusiya vakadzi nevana mudzimba vachinogara nemamwe madzimai. Pamwe murume aishungurudza mukadzi akazvitsvagira munyaradzi wake. Vanhu ngavasiye nyaya yekupindira mudzimba dzevanhu, ngavasungwe. Mainzwa message? Ndiri kuinzwisisa. Handisi kuziva kuti vari kutaura pane yatataura here kana kuti message ini nyaya yamboitika kudhara yokuti isusu tati mukadzi akabatwa nechikomba. Saka vanhu vakukombolena vachiti vanhu ava vanoda vakadzi vevanhu. Kuti vanhu vari kuti here vasakombolene nyaya yemunhu ada mukadzi wemunhu nenyaya yekuti pamwe mukadzi uyu anganetswa nemurume wake achibva azvitsvaga. Kana azvitsvagira munyaradzi anouya here mubathing room yemunhu pamba ipapo. Rega tinzwe kuti vanga vachibata mbavhu mukadzi uyu ane mangoromera chete. Mankomo mamukaseiko hanzi chihera sando dzavo kuti ta mandityora mbavhu mukadzi uyo ane mangoromera chete. Tingati mangoromera nai baba isa asi mangoromera. Okay, pavarume vakarova murume wake handitika mukadzi chihera uyo murume akanoripota kuna chihera akadzoka akasangana nawo padhudhu vangani akarova 2 wechi3 pakangoya mukadzi wacho akabva disappear. Avanozopinda dhudhu. Alright. Saka mudzimbo mukaruwa varume 2 mukomaka zvakaoma. Chihera uyo ngaite hunhu uyo kuita order chayoko sevamwe vakadzi. Ini ndinopedzerana ndinonzi the radio inspector Shekman Matono paCranborn. Shekman. Philipi Chibara Kadoma yapindira chihera kuvanhu ita po kunana chihera vose. Panapa tinana chihera here pa National FM. Hatiziya but pane mofu. Mofu dzacho ndo dziripo. Imimi hamuna kana basa zvenyu. Ati? Imimi hamuna basa kana mune nharo mirai apa muri amai vangu. Zokorola? Imi hamuna kana basa. Nemashoko wataura chete iwawo. Watanda bosi. Nemashoko chete muzukuru. Mishonga kwamutare kune mota yokuti ukaikwira unotozoona usisina mari. Zvakaitika kudomboshava. Mishonga kwamutare kune mota yaunoti ukakwira unotozoona usina kana sendi. Ndinonzi Mai Nyati ndiri pa Stone Ridge. Amaiwe. Zvakaoma. 14 minutes past 11 anozosvikira pakuneta. Kuti zvirena ndilane nechi nebhiya kunge zviri kuimbwa na Killer Tina Ship. Azviite pasi nedomestic violence. Anditika hatidi mishonga mudzimba garai pasi mutaurirane. Naye wakomana. But iye murume sainyepa kuti ndiri kumba. Ndiri kumba. Varume taura chokwadi. Communicate nemadzimai. Mirai pachokwadi sesu. Tinoita muzukuru isusu. Tikataura tiri kuti tiri pabasa. Tiri pabasa. 1 tichataura, 2 muchazvinzwa.
aiwa tetiripo atichaita marecordings kama aiwa tichite marecordings mukatonza kuti tiripo yes ndiri yasimudza mbada tirove pakadzikadzika tiripo aiwa iwe kana ndiri chatotego kia reporting to the angel reporting to the angel Ndiani kwakatanga pakuna matepadenga tsene Nicodemus ndiani akatevera kuti vanhu vana matemba akaningira pakuti Mwari vachasvika padenga tsene Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary tapio Roman sipaini for the Peter afana tuzipekeshana mtura imam jomanda wakachiwemba kemenekati sipiniti horomai tenda roshuri pinito wakachwe sipiniti horomai tenda roshi akeroshi rigiti vo boss arorwa anoichinja ndinonzi Lenso Maputa ndiri paBeatrice baba Isabella chindungwa zvakaimba kuti kudini akati chera anoguma atonyora nebhara kuti pachera ipapa pana kushata anditika munenge muri mese pamba nemurume asi kuzorova murume manje kuzorova murume vana chihera kwanza chimuranga kuti uyakumba yorare kumba atisuda izvozvo murangiro wacho uranga baba pasine mhirizhonga aiwa pasine mhirizhonga achera ndiri kukumbira ukakuzoona kachiherawo aiwa pikiti yachihera ndogona kuti ungeinayo manje chihera chihera 0713938538 wakatobata chimuti vakatoteerera chihera vekuti kana vatsamwa vanotanga kavapedzerana nomurume wozoenda kakune avo varume vanenge vachinetsa murume wavo ivi chihera ivi pasine mhirizhonga kutuma bosi Chineke kuti vaende vanogara pasina votaura naye nekuti bosi Chineke ndiwo bosi wemurume right ndiwo bosi saka tichatuma bosi Chineke kuti taurai nachihera kana makanganisirana hapana musha usina zvavo kana makanganisirana munopinda mumba moita semotaurirana hatidi kamhirizhonga kumurume anonzi Bidha anotonzani anonzi Bidha murume wacho anonzi Bidha garai pasi chihera mamuna nkwaza kuza kutawa gara mushe na Bidha gara pasi na Bidha taurira naye ndizvozvo iri chihera icho kwadimbo ya Zimbabwe ndiri mondere mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndekutsudzura tsutika matima na wose nyika ino paka mutora shanga chako mutora shanga chiri kuti tani baba vekuita wai madzimai vakura seko babava avanga unofunda ngori kuma 35 to 40 years wakura nzvimbo iyi inde zvikuchera chrome ine vanhu vakawanda vari mukati menzvimbo iyi vamwe vanobva kuGokwe vanobva kuChiretsi vanobva kuKadoma vanobva kuSanyati vanobva kuBhinga nyika yese vanhu vari kungoenda zvichienderana nekuti wawana sei mukana kusvika mukati menzvimbo iyi so murume uyu ane paanogara ipapo achigara ipapo saka vanhu nzvimbo iyi vamwe vanhu vatori mukati medzimwe dzimba kuti unoona misha apo but vachichera apo vakungopindemana zvekutoti vamwe vanhu vatoshedza kuti kwakutoda order zvakare chikonzero vanhu vakaregerwa vachita maitiro yoga vamwe vanhu vachapedzera dzimba dzavo dzakanganisika nekuti makomba akungochereka pese pese zvadaro mhuri yeZimbabwe umwe musha uri mukati maimomo vakanzwa mbudzi dzichichema mukati menzvimbo yavo nehwai dzichema ndopa vakabuka vachinopinda mukati vanhu murume atori bhisi akabvisa hembe ari kutoita mbudzi hwai imwe yacho yatofa imwe yakatozofa waripo dzese dzakaita madzimai dzakabva dzafa murume uyu akashina nehwai ikafa akazoonekwa achishina neimwe ichibva yafa so abatwa ari mukati mekutaura ari kuti handizi icho chandibata iko kwaana mukadzi but anoti kwandinobva ndine ndine mudzimai but apa handizi icho chandibata sei kana ndimwe yavo but zvandiri kukumbira ndezvekuti inini ndikwanise kuti hwai dzenyu ndikubhadharei achibva anzi hwai imwe neimwe $80 80 plus 80 160 years murume anobva kupi murume
tasatenzo kuti anobva kupi but vakawanda vaitaura nyaya yekushurugwi haagari kumutora shanga akatoenda kunoita zvokunochera akatoenda kutochera achibva ada mudzimai mutora shanga ina madzimai here neyokumana shuwa kukoshesa wai kudarika madzimai aya baba Isabel mukukura tenzwa kuti wai inogona kakurovana nemheni ndizvozvo chisikwa chiya chakagwinya uchura chakamira chakasunga makumbo chakasvika ukazoona yati kufa ende iyo panyaya dzekuchema idzi painorwiswa pesa ichemechemeka but vabereki varidzi vakatonzwa ichichema yabatwa nemurume uyu saka izvozvo ari kupi murume uyu ariko kunzvimbo kubhati vangachitaura yekuti toda kubhadharana pakachitaurwa nyaya yemapurisa ndichanzwa vagari vari kumutora shanga vanoziva pave nenyaya iyi kubva pazuva rakavimbisana kubhadharana mbudzi iyi kuti abhadhare murume uyu nekumapurisa yakazoenda kupi yapapi uyezve vanoziva imhosva inonzi chii munhu kubata chifuwo kuchiita mudzimai yes sei varidzi vafunga kuti vangotaurirana pane mhosva kapa haifanira kuenda kumapurisa here ende wai kana yafa inofanira kudyiwa nyama mati mamuna uyu araoneka rachosa mbacha zenze akabvisa dzimwe takwa mariseche ari kuita basa nyerera muzukuru wako muzukuru kani kanyemba wakudimba muzukuru kani zvauri kuchemera ndozizati kuchema wai kuchemera madzimai ndinoreketa madzimai namanakiroketa madzimai zvauni munhu anobata wai chinyarira muzukuru kuda kuti shorisa muzukuru chinyarira wanyarira muzukuru wanyarira here ndanyarara kuti shoresa varume anenge chiko nechimiro chandinacho kutoshora futi madzimai acho chimiro chandisoresa nechimiro chandinacho chakasvika sori baba Isabel masabhuku anofanira kumboenda kumainduction because vazhinji vacho vari kutora kamutemo wese maoko avo ndinonzi zhakata pasnake park kune akataura ndaita nyaya yekumhondoro achiti masabhuku vazhinji orasa mutemo masabhuku vasina kuenda kunogara pasi vachidzidziswa nezveusabhuku kana vasingaende kumaworkshops nemhaka yei paakagadzwa usabhuku akagadzwa ndibaba vake kana kuti mumwe munhu achibva afa iye achibva anzi sara umwira sei ugobata workshop asati ambopinda haana zvaambotaita kungotangira ipapo akutochimhanya haana mutemo aiwa tiri kunzaka vanoona nezvekugadzwa masabhuku madzise madzimambo handiti munhu anoita simba rekutora mainputs anzi napresident enda unopa vana vangu vemunyika yezimbabwe kuti mumwe nemumwe arime anotora iye achiti iwewe hauna kundipa dhora rekuti paipai kumakwangwa kuna nyama saka usi kuona mainputs mtsogori wadziko president Dr. Idi Mnangagwa muna basa mukupaziri kutona masabhuku yanu basa vanaro bateregaende vaudze anenge abatwa zvake ndokune shamu inonzi shamu ine munyu 26 minutes past 11 mudzimai anenge achifirira kumwaya malavingtons murume wangu ndinodada newe ndinokuda busy kuwai busy kumbudzi pachiwesha kunotenga broiler apa murume achiti murume wangu ndodada newe mudzimai achiti ndi murume wangu ndodada newe vanonga vatenga maCCTV chiko vanonga vatenga maCCTV ngavatenge maCCTV even kana ukatenga iyo foni yekusell 1 yacho unenge uchinakirwa nezvaunenge uchiona ipapo baba Isabel ukatenga TV kune AFCON izvozvo unenge uchidekedzerwa neAFCON ende iri kuitika mukoma kebini chekuti watenga foni yako watora mavidhiyo emadhamu yako mavidhiyo emukadzi wako nemapikisi emukadzi wako wakagara pafoni paya unenge uchidekedzerwa naye chero ari kure uchimona pafoni uchazoenderei why chiko naye rega tinzweka sisaruru namukoma tawo kubva kusell 1 electronics tinotenda muri yeZimbabwe KB na Bozho mamuna uyo wakufunanaka na why muntu ngamangiwe muntu nkati ndinonzi madzibaba Denford chari pa Glenara Estate baba Isabel zvikanzi murume uyo wekudanana ne why munhu mukati ndi madzibaba Denford chari pa Glenara Estate chokwadi naye baba Isabel chiko ndambonzwa zvichinzi mapurisa vari kufambira nyaya yacho nezuro ikangoonekwa mota ichingotenderera so ichifambira nyaya yacho
shuga akasirira pekuti ndini ndakarida gwai ndinonzi Ashton Chinembiri paWarren Park ward. Ndakarida gwai ndakarida gwai. Kanyemba Bhonzo naBhozha muchinda ari kupi uyo taruinga manjokota ndanzwa bvunzo kuti nyau ndinonzi mudhara kodza paMount Pleasant. Shuga aripo anditi? Aripo muZimbabwe mushuga imo Edward Musa pa Hatfield anachipata chimuti kuti bzi. Okay, ndiani munango pomwe 0712726779 071272 babarikani kwati zangu paka ndapindira mapindira papi Highfield machipisa Lusaka plus Glenville 3 ndosa ndekudira mzikuri kuprofita pamwe yaunofamba. Yes, pamwe yaunodesai pamwe yaunofamba inzwai muri yeZimbabwe. Nyaya ndiri kutaura panapa yakaitikira pa Highfields mukati meguta reHarare, Highfields, Lusaka neGlenville 3. Okay, mwanasikana akura zvikusvika panguva kuda mwana wake anogara ega. akura sei? 27 years. Okay, right. Amai vake vakasiyana nababa vake. Iye akura ega. Amai vari kunzi vane 53 years anonzwisa. Right. Zvadaro amai avo vakasiyana nemurume vakabva vatsvaga wekugarawo naye, wekufambidzana naye achitouya achigara papi? Pambapa. Amai vanogara vega. So chikomba chaamai ndi baba. Baba mukutamba nemudzimai wawo mumba, mwanasikana kugara kwaita baba vana amaya anambogara asvika ikoko anga ari kumba kwake. Zviyazi kuti kana munhu mukuru vanoshanyiranawo nenguva iyo neiyo zvichienderana kuti kumba kwako ruta nezvei. Unogona kungochienda kubasa uchitadza kuona nguva kunoona kana mama wako but muchitaura zuva rakasikwa naMwari pafoni ende muri mukati meguta reHarare vese. Baba ava vachigara nemukadzi uyu, baba vakabva vatora foni yemukadzi wavo ndobva vaona namba yemwanasikana uyu, ndobva vatora namba foni yemukadzi wavo. vakaziva here kuti mwana wavo baba? Kuti sevhwa kwayoka. Okay, sevhwa kwenhamba ende mwana ngara chifoni kari mufondera mwana chichi watu atichitaura saka vachibva vangotora namba. Vatora namba zvikanzi ndobva fona zvikanzi yes ndepi, zvikanzi ndiri right makadii ndiani achibva taura zita radzo ende zita rako ndakataura nemwana uyu iye zita ravo chairo pakazobuda nyaya iyi ritori zita racho vachairo. Ko ndimani? Zvikanzi wakangana here takambosangana padrive-ina. Wow, but ndine nguva ndisingasvike kukonzi no nobatika tora namba wow manyarara mangwana achiro achibva fona zvikanzi ndoda kuonaka uripi. Zvikanzi ndogara kupi? Ndogara kuLusaka. Ndofamba sei kusvika ikoko? Afamba so murume afamba wapiwa madirections paka vapindira dedi pamba. Mwana haasi kuziva kuti ndi baba. Avo vatonzi ko chii unoda bebi? Kukwamisana kuchikuru kwa kusiri kwemashoko ekunzi nachikuita sei? Vari kungoona zviri kuitika kuti murume ari kuita sei? Ari kundida. Ende musikana anototi ndiye aunza nyaya ari kuti iye pachake atokabira kuti munhu andori nerudo uyu kundifambira. Kana ndakamupa namba handichazivi, handi pamashops chicho asina mumba, tora zvinhu zvako zvasina mumba. Auti zvinhu zvakatora sikukomba kwake zvinosvika $29 magroceries. Okay, ayo tungoti zvinhu zvemumba mukati magroceries munondidenera zimwe nyaya yako. Ana mai mufaro mashoko avanonoke $29 avo vakubva kupi? Kumashops. Vakudzokera kupi? Kumba. Hamai kumba kundi zuva rimwe chete rafonera mwanasikana paenda baba kumba ndo zuva ravaenda kumashops kunotenga zvinhu zvemumba. Avo hamai kumagunde hamai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba kudzokera kumba. Vatosvika vakutogara mawandi rume edu ayaka mumwe macho pekugara pachoka ndombedaka
vagara muya vakutobikirwa varimo. Musikana haasi kutenderera nokuwanza nokuti ari kuti zvinhu zvakaitika izvi handirambi kukombiswa nemunhu wandoda nokuti handina murume ndizvozvo kuti ndamuda nhasi ndamuda mangwana kusora mangwana kana ndavakupa nhamba sei asi ndinoda munhu wandinoda. Saka baba zvavanga vakuita zvese izvi ndandatopindawo muchiki yekuti munhu ane rudo angatori nemafeelings namudhara kana munhu akupisawo zvino mumba kuita sega zvapoka izvi batainyaya Zimbabwe izwa okay bibira mzukuru yo unoneka kuchemba no problem yakuzo urikuwa kudzatisi zvadaro muri yeZimbabwe musikana abuda mumbasi ya murume akare sei akarara mumba ndobva ku bathing room akunodi akunogeza achinogeza ikoko mukoma KB akunopedza kugeza uyo atanga abvaenda kunguwa achibvaenda kunguwa mazuva ake anga akwana aiwa anditi mazuva ake asi mazuva ake okay mazuva ake aenda kunguwa anoti homework kuti obviously sindona baba zvese zvika vanga vachidai nini haana kuvavanzira nokuvaratidza zviri kuitika akati mungazofunga ndakuita coward ndakuita rafu one zviri kuitika zvikanzi baby zvinowanika okay mudhara achibva aenda mudhara aenda mwana asa 2-3 days mudhara kutobvunza kuti alfa uri sei uyu mudhara manje uyu achibva enda pastatus ya mama vake ari kuona munhu ari paprofile piki panhamba iyayi ndobva afonera sisi vake akati iwe munhu ari pastatus pamama uyu ndiani zvikanzi wapesera unakumba kwamama variri kwewe ndiye murume arikugara nani namama wo baba yari kuchita mameseji uye akati imi muri kundisendera meseji moita basa kutorana manhamba mufoni mamama vangu keme munoziziva here kuti mudzimai wenyu ndo mama vangu namhengu makutikwa makatora he makasangana nekudhivhini kuchichiona imakatora foni mufoni mamama vangu ndokutanga kuvakaita sei vakata achivakata saka iko zvino zvemanje yaari kutaura ndiye kuti babava vari kunetsa zuva rakasikwa naMwari kwanzi dzimwe nguva ndomotaura kuti ndiri panze ndasvika iko zvino ndouya here ndoda kuuya saka pana sisi vangu ndakabva ndatirega ndiite sei ndiudze mama kuti murume zvikanzisema ndikatongoudza mama izvozvoka manofane bhipi ndobva ambonyarara saka izvezvo hapana mazuva murume akabva anisana namama vave ndobva wasiyana chivaseparata murume yogara kupi kwake amai yogara kupi kwake amai vanogara kupi muHarare vanogara kuGlenview 3 mwanasikana ndi anogara kuHighfields kulusaka murume uyu ane mhuri here no zvemhuri ari kuti wanditozivi kune mhuri anototi wandoziva inini ndaamai vangu because pakagara namai vangu ndandisina ndombodi ende kubva zero rakauya pamba pakaitika maminimini iwawo ndakatozozva kuti Mwari vane zvimwe zvavanovhara zvokuti dai ndisina kuenda panguvayo dai murume uyu ndakatosangana nese murume nemukadzi ndaizodii apa achisangana naamai aisangana naamai vake so muri kuti baba Isabel izvozvi murume uyu naamai vemusikana uyu havachawirirani but ndopawesi manje kunetsa musikana uyu saka ndobatwa ndizvo kunyange wakasiyana namai vangu ndakazviziva inini kuti handiyagara namai vangu sababa vangu chero asiyana namai vangu ndopandingati murume uyu iko zvinozvi chiuya kuno ndomashoko akutaurika hongu wakaziva kuti ndaka ndiri murume wamai vangu but takasiyana takarambana saka ndikuda iwewe mama vako ndomuziva pambedha pakondaka ndomubharara ndakuya imomo saka kuti ndiite sei nemurume uyu because ndakumutya anytime anogona kundivhurira dhoo kupinda mumba nekuti baba pangu ndasei anopaziva ende chokwa ndakatenga girosa romba mangu ndaitiwo ndawana munhu ndiri single 0713938538 0713938538 pabodzi na 0789600748 0789600748 munoti kudini kone ichi chiri kubatanidzira Highfield palusaka neGlenview 3 amai havasi kuziva zvisezvo kuti boyfriend vakatombokanda shoko kumwanasikana wavo ende sisi vake varitotaura kuti kwanzizvo baba ivava vakatombokombisa futi umwe muzukuru wedu kwanzi vari moto saka vanoita basa rokutora manhamba
mufuni memukadzi achitevera hama dzacho 10 minutes past 11 22 aende here kunoripota papolisi report. aiwa asati ari kumbira kunzwa Zimbabwe adi kuenda andirika ehe papolisi repedyo onotaura nyaya yake onzwa kuti vanomubatsira sei nokuda kwekuti atizive pfungwa dzina baba pamwe vari kutofunga kuti $29 yawo grocery ehe so paka chiweshe rosa chiweshe chiri kuti kudini muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitike kuti kune mukomana akaroora mudzimai wake aroora mukadzi wake uyu haasati ane mwedzi inodarika mitanhatu ari pamba semuroora ari pamba kudaro mukadzi uyu vakabva vaita sei vakabva agara ipapo semuroora agara semuroora achibva aita sei achibva amira semuroora achiita zvinhu zvese anditika achiita zvinhu zvese kuti sei semuroora pamba chakaitika ndechekuti mukaroora uyu haasati ane pamuviri haasati zvakare ane mwana ari kugara aripo pamba apa zvadaro muri yeZimbabwe zvazoitika ndezvekuti iko zvinozvi muroora akazokwanisa kuti iye asara pamba murume wake anoenda kudoro murume ari kudoro muroora anogama pamba patezara ari kudoro kudaro akabva aita sei akabva apinda mudining anditika apinda mudining achibva aita sei anyarara pai vatezora vachibva kuti kumuroora wavo muroora unozviziva here kuti murume wako aite munozviziva here kuti murume wako aite sei aite zvikanzi alright saka iwewe ndiri kukumbira kuti utore chipfeko chako chemukati wochiisa mumvura wosvinira mvura yacho muchikafu chemurume wako kana kuti mudoro rake that's why uchiona murume wako achiita wiwi mumablankets saka iwewe nezvawakaita muroora ichokwadi here kuti ungagara nemurume akadaro hazviite so vange vari mudining kudaro vatezora vakabva kutaura zvakari mashoko ekuti izvo asi unofanira kuti mbeu yangu inini vatezora vako inofanira kuiswa pachipfeko chako zvinobva zvagadzirisa zvakawanda imba yako pamwe chete zvinoita murume wako vari padhuze nedhore reimwe spare isingagari munhu but ine mubhedha mukati vatezora vakabva vasumudza muroora vakanomukanda pambedha nguva iyoyo vanga vatobvisa trauzi ravo ranga ratobva ndokutanga kurwisa mukadzi tine statement yatisati taziva kuti iri papi asi inoda mwene wayo ndazama kutaura nemuroora ari kushevedzera kuti anokwanisa kumira achitaura nyaya yake zvakataura vatezvara zvadaro vatezvara vakanetsa muroora pakupedzera kuti aiwa vatezvara ndakazovakurira avana chavakaita kwandiri ndobva abuda mumba nguva iyoyo manheru ndokumhanya achienda kwaiziva kubhawa kunomwira murume wake vatezvara vakateera kumashure muroora achisvika achiona murume wake vatezvara vakabva vasvika achiti mwanangu Bhosho zviri kutaurwa nemukadzi wako hapana manyepo ndezvechokwadi zvazviri zvechokwadi sorry mari mwanangu imbo madoro mari yatisingakwanisi kutaura kuti imari mwana paakapiwa mari yedoro akabva abvuma akabva agamuchira mari ndobva adzokera kubhawa mukadzi akaenda kunorara after 2-3 days mwana zvakare chimwe chakavimbiswa muroora zvakare muroora akanzi kana wakwanisa kutamba neni semurume nemukadzi pane kunyange uri muroora kana uchida ndichagona kuchenjisa birth certificate rako ndikuisa musamangu 1 2 ndine grocery raunotengerwa rinogara mumba mako rakamirira newe kana mari uchida dzimwe ndinenge ndichikupa murume azobva kubhawa after 2 days ndobva aenda izwa ikamba vakaenda vakabva vaenda pachombira police iri kwaRosa kuno report pane vanonzi pachombira amene constable ane vamwe vataimboshanda navo so masana asikunzweka ndobva vanoripota baba amene akavatipira kuti kuno kukwauya nyaya yakadai so baba achibva apinda muchibage izvezvi vatezvara vakapinda muchibage muroora akabva pamba mushure mekuzokandirwa hembe dzake nevamwene dzakazokandirwa panze kuti ipako pano hembe chibva dzakandirwa pamba nine mukana wekutaura nemuroora ari kuti iye anokwanisa kumira achitaura nyaya iki zvaakaitwa navatezvara ende kumashure kuzvakare kunonzi mwanakomana uyu akambotora mumwe mukadzi uyu paakaenda aida kubatwa nababa zvakare baba ava muri yeZimbabwe ndisabhuku so baba mukuedza kubata muroora vakatadza muroora achibva atiza achienda kakubhawa kwanga kune murume achinosvika achinodza murume wake vatezora vangu vachitevera pakapaka vasvikira vachibva vatobvuma kuti ichokwadi chitauro chauri kudza nemurume nomukadzi wako
vatezera hapana chavakabvisa kuda kuvhara mwana wavo. vakabvisa mari yavakapa mari kuti imbosano mwadoro tozotaura imari mari yaida kubuda kuti imari because muroora akataura kuti mari yabuda zviro murume wangu aita sei apiwa mari but mari anoti mari ende akabva ati tozotaura so mukadzi anoti mamwe murume wangu kwange kuri kudhakwa after 3 days murume ndiye akazotungamira kuti handi kupi kumapurisa baba vakadzi kuti nyaenda kumapurisa pachombira polisi baba chivarwa basi izvo baba vari muchibage vamwene chibvokena hembe dzimuroora pasi muroora akatobva vamba saka muroora ari kugara kupi muroora akabuda akaenda kuhama dzake kumukwasha murume wemudzimai uyu aripo bamba naamai baba muchibaki ndiani aunza nyaya pachimuti vatete vemwanakadzi kusanganisana nemuroora ari kushedzera kuti ndoda kutaura nyaya iyi mamiriro ayo nokuti mumwe muroora akamboenda kuti chaifundo remanyepo anonzi akaenda kuti nokuda kwenyaya iyi apo baba ava vari sabhuku musemuvhileji imomo zvakare tichazokupai nyaya yemhuri yezimbabwe yemumwe murume anogara munzvimbo asina mukadzi akaenda kunotenga broila kuita mukadzi kuita nekutenga rambo wakabata chimuti ipapo tiri kukudza ichokwadi mhuri yezimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura tsutika matima nawo senyika ino zimbabwe rikandikoti paka yeish mapindira papi papa pandiri kupindira iko zvinozvi nezita rapo panotoda kuti ndisimbe nokuti nyaya ndiri kutaura pana pamhuri yezimbabwe yakaitika kuchimanimani kuchimanimani mhuri yezimbabwe kune mukadzi akaroorwa ndokubva aita vana vaviri ndokurambana nemurume wake but pakasiyana nemurume wake akadzoka kumba ndokukanga kugara muri imwe nzvimbo iri kuchimanimani mushure mekuroorwa kunonzi kuchecheche abva kuchecheche nevana vake vaviri ane 7 years neane 5 years ndokudzoka kugara pamba kubva zvaabva kuchecheche kwanga akaroorwa nemurume wake ane makore onda 7 years achigara aripo pamba apa okay zvadaro mhuri yezimbabwe rikandikuzisai kuti izvo mukadzi uyu agara apa akabva awana munhu akamuda kumukanda shoko kana kuti kupfimbwa achibva ada vakawirirana kudaro vanonzi iko zvinozvo vanga vane mwedzi nokuda kuita iyo 4 months mwedzi mina vachidanana nemurume uyu nyaya iyi yanga isati yambobuda zvekusvika kumuridzi wemurume asi yakangozobuda zuva rimwe chete mushure mekuti mukadzi uyu anga atozvitakura ane pamuviri akati handikwanisi kugara pamba pevabereki vangu ndini pamuviri mushure mekuuya futi nevamwe vanhu apanapa ndobva ndoitira imwe mimba panapa zvakare ndinenge ndakunyadzisa kana kupa vabereki vangu mutoro tenyoroshwiri pinifo wakachwemba kiminikasha right inzwa baba pati mukadzi uyu anosvika pamba feya pane murume nemukadzi wake nevana 4 achiti ndauya ndatizira ndakazvitakura ndine pamuviri ende chaka chiri chokwadi mukadzi uyu pakaita pamuviri akazvitakura akakwanisa kuenda kuchipatara ndokubva anotonyoresa next of kin anomirira nokuona pamusoro pekusakura uku inove mimba kana kuti nhumbu achinyoresa murume wake zita rakanyoresa ndore murume wemunhu ari pamba paakanotizira apa okay murume achiudzwa kuti ndauya ndazvitakura akati kudini right murume akaudzwa but akaita mashoko akaita sekunzi kuzvishingisa kana kuti ndiri kuvhundutsirwa nemukadzi zvikanzi iwe wai uchingoramba uchingotaura uri ikoko kana une nhumbu yangu uya zvikumba kwanga kuziva sei uri kuramba uchitaura uri ikoko kana uni pamuviri pangu uya haukuziva rekumba rega ndikubatei muromzwa nemurume uyu chokwadi achibva ita sei right rega ndikoti wamukatsekwa timoda kurakabana chimo timori kufamba tarisai machako azviri sei honje mukomana audzwa zvikanzi izvo wai uchigara uri ikoko kana uri pamuviri pangu uya zvekumba kwangu mukadzi ndiyo ndikurongedza kabhegi kake hamai kumagunde hamai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko akananga kumba kwemwene wenhumbu yes ndobva anosvika ndobva pamba ndobva anogara paside pemba imwe iripo right mukadzi uyu paakaenda hana kuenda ari 1 akatora mumwe mukadzi anogara muvillage umwe anove mai chairman kumuperekedza achibva achisvika yakagara akakwanisa kuita mashoko uyu mukwasha nemukadzi wake anove ndiye akatizirwa pamba uyu anditari mukadzi wake nevana 4 amwene amai vemukadzi wemurume ari pamba apa vakanga vatoshanyawo kwasha ari kutizirwa amwene varipo ambuya varipo so anosvika nemashoko ndauya naamai ava kana murume wangu ari mukuru munzvimbo ndine dzimwe unyaya dzandirobata dzakafanana nedzimadzimai idzi okay saka ndauya naye pano nekuti mashoko ake ari kuti iye mimba ndiyababa vepano ende ataura nababa vepano avafonera ndinaye
baba vepano vatara machokwadi showa machokwadi kuti kana uchite mimba ndi yangu kuri kugarireyo kumba wakuzivere saka ndamuperekedza chikonzero ndatonzwawo achinzi kumba wakusivere saka ndauya naye right angakubvunza mashoko aya ndambuya vemukuru washo pamba apa anove amai vemukadzi mukuru ari pamba apa vanosumuka mashoko amai aya vanobuda muyadhi vanobuda kunze kweyadhi vanoita zvokufonera mwana wavo ari mumba angachiri akarara mwanangu ndabuda kwakare wambomukawo here unofanira kumukawo kuseni ushamba pani pamba pako mwana mukadzi anobuda panze achibuda panze ari kuona paine vanhu anoudzwa namai chiyamenera kuti tauya panapa but ko mama venyu havana kukuudzairira wadzoka nje mama nakuonene vatotondiudza kuti wabuda kudhara zvikanzi tavaona pano tikatotaura navo zvikanzi murevesi ko chii chanetsa zvikanzi tauya namai vari kuti vane mimba yemurume wenyu mukadzi mukuru anosumuka anofamba makumbo matatu kusvika pane mukadzi uyu zvikanzi amuzviziva here kuti pano pane mukadzi imi muriwo munzvimbo inoyi amuzivi here kuti murume wangu ndini mukadzi wake ava ndivo vana vake uyezve panapa pamusha pakakwana pane murume nemukadzi nevana vake zvikanzi ndinozviziva pa ndakadanana naye chero iye zvakare akandikombisa futi achitoziva kuti kumba kune chii kune vana nemukadzi saka chaita kuti ndiuye panapa chinhu chakaisa pandiri ndakazvitakura mukadzi wakuti ha kumaziso kumukadzi wepiri achibva musvipira achibva abuda kuenda mba mai vake munorora mai vake akaona mai havapo mai vachibva mufonera zvikanzi ndozviziva kuti ndiri kunditsvaka zvikanzi zvikanzi uyai kunoko zvikanzi aiwa ndiri kuuya gara zvako zviri kuitika ndiri kuzviziva ndiri kuuya ndobva adzokera mukadzi mudiki panani pane mukadzi mukuru pane mukadzi zvikanzi izvo uri mudiki naamai vangu nefemili yekumba kwenyu yese idiki naamai vangu mukadzi andoramba akagara pai so kwakatenga kupisa zvikanzi namai che ini ndinoda kuzobuda panapa nekuti mashoko murume nyarunoita sei ari kunonoka kuuya akuti zvikanzi nemukadzi mudiki mukuru muri kuti murume wenyu ani nani murume ndewangu inini muri kuti murume wenyu respect kwandiri here kuti murume wenyu muri kurespekta kuti burutana yevanhu vaviri kuti mukadzi mudiki nemukadzi mukuru zvikanzi aiwa chandiroziva kuti murume ndiri kutaura panapa ndowe pano zvikanzi alright zvikanzi mwanangu chibva paukagara apa enda unogara pamvuri apa mukadzi mudiki pakakagara akunzi unogara pamvuri nekuti paakupisa anosumuka kuti aende pamvuri asi andasvika pamvuri ndofadona adona ndiye munhu adona murume akatozoya nemotokari kunzi baba penyu padona munhu kutakura mutumbi wemunhu anotimoti ameno munhu aendesa kuchipatara aendesa kuchipatara dokta ari kusvika ari kuti munhu akuchisina but pakasvika pane kudziya mbijana zvitoka limonzi mbiita zvakadai so zvikanzi no munhu aita sei mutisiya 2 days mutumbi uri mumochari anofanira kunoripota manje kuti munhu afa ndiani maicheya vari kupi maicheya vakatozoshedzwa vanga vasiya munhu aiwa maicheya vachangobuda munhu akasisara achisumuka maicheya chita sei vachibuda akatodonha maicheya vaita sei vaenda saka vakasara pamba pavaneina ega zvikanzi tumashiripiti zvauda kuita zvino zvingaitire kuti unganzi panapa ungagara panapa semurume nemukadzi hazviite munhu wanike munhu aita sei munhu akutobuda furo munhu akuzonyongoka munhu murume ashedzwa atakurwa zvikanzi koma muita sei munhu atakurwa aendeswa kuchipatara aitwa zvaaitwa mukuwa diki hapana kupedza kana 1 hour munhu sarai afa kudaro 2 days munhu ari kumochari murume asati audza hama dzemukadzi kuti mukadzi afa ndokuzotora mari ndokuenda kwasabhuku achiti ndine mukadzi akanga uya pamba pangu ndaidanana naye ishoko ranga ripa muviri wangu but akauya pamba ndisipo andisi ichi chakaitika akafa abvuma musa kudara mukadzi ari kushedzera kuti pamba pani mukadzi wani azviite hama dzemukadzi uyu dzichibva dzaende kwasabhuku dzari gatisangane nawo zvikanzi ndikuona mukwasha uri kunetseka nekutambudzika kuti wafirwa pamba pako aiwazve maidanana murudo but kana munhu asvika panguva iyi afasve ende akaunza mweya munhu pamunhu ndimwari anotora zvakare mweya pamunhu ndimwari nokuti ndianoziva kwaakabva saka iwe usanetseka auna dambudziko mwana wedu waitomuda iwe kuti atouya pana parudo zvamakaita imi kuti mwana azouya panapa zvakakonzerwa nerudo saka unoda mwana wedu iwe aurai uri kutochema nokuti uri kutotodza kuti mukadzi akare pamuviri kureva kuti uri kutochemawo zvakare mwana wako afira pamwana wedu saka zvotakuita isusu tine tsika nemutemo wausingazivi watinotamba kurarama kwedu isusu kwedu kana mwana wedu afa wachichenjera tisvike
ungasvika kuti maybe hayi ndichaita sekusa chako but kana tauya tichipedza kuviga tinoita nyaradzo tapedza kuita nyaradzo tobva tatogadzira kunonzi kukomba kuya zvikakwana mu 1 day toita zvikakwana pa 2 days toita asi iwo titsvagire chikafu chete but zvatakuita panapa ndezvekuti usati waunza mutumbi tiudze kuti mutumbi uri kusvika riri pano isusu ungaudza mutumbi uri kusvika musi wakati isu tofanira kurara tiri pano utiratidza pauchachererwa guwa patinorara panapa isusu tofanira kurara taziva pari kuchererwa guwa ipapo pari kuchererwa guwa ipapo ndo paticharara isusu veukama hapana anorara mumba kunaya kutonhora kana kupisa ticharara panoita sei panochererwa guwa vauya pavakasvika apa mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vakasvika vaine munhu wakanga wainaye angakashonga kana kuri chichitoti magemenzi kana kuri chivanhu toti nganga godobori kana kuti svikiro ndobva varara ipapo mangwana kuseni vachibva kuti no mutumbi wasvika mutumbi uchisvika zvikanzi sori mukwasha chatoda kuti tauri newe panapa mwana wedu anga asina imba pano saka anopinda imba yani achibva kumochari anosvikira kugowa ndo imba yakaita pano achibva ikoko abva nanga kumochari sabhuku akatomba kuti vedu wee apane kana manga mabvuma kuti imi murume angari wake abvuma madima ngomuisa imwe yedzimba dziri panapa zvikanzi kwomukazi wepanapa anoti kudi kuisirwa chitunda mumba chise chama yake ndobva wananga mutumbi ndobva waendako mutumbi wakuda kunovigwa mukoma KB vanhu vari kuchera yakave maiwe vanhu vanga vari gomba basi yewe nyoka yaonekwa pasi apo vanhu nyoka vanhu vachipera kutiza mukati imomo nyoka ichawanika handi ano anopinda mngu wakati vakomana hongu hamuchaioni zvenyu bvunza isusu saka tiri vakomana nyoka yenja ku umwe atotemwa nechimwe chinhu zvakachicheresa imwe vakati vakomana ka anga kungopinda vamwe kwapinda vamwe nyoka vanhu vakati aiwa chinjai pamwe zvikanzi vabereke mwana aiwasi kana makundi kana kuchera guwa takupesa isusu varidzi guwa rakazopedzeswa nehama dzakabva kumushe kwemukadzi hama dzemushaka zikanzi hatisi mukushorai muri kuti mune zvamaona asi kana mazviona nesuwo tichazviona kusvika vapedza handi pakuti mutumbi pavakapinda hama dzemushakabvu dzakaona nyoka havana kuona nyoka ipapo kuda vamwe mahwani akataka kutobuda pamusha vachitiza parufu kuti zviri kuitika vachera vapedza zvikanzi right panapa toda kuita nyaradzo mashoko anongotaurwa kunzi vedu wee tiri kuchema mwana wedu akafa musi wakati zvakadai so ndipapo zvikanzi tosvikira tochema hapana nguva yekubika doro ende motitengera masupa tauda kugadzira munhu gore ratokwana here tauda kukomba munhu ndobva vaita izvozvo zvikanzi mangwana kuseni tiri kumuka tichinoona kuguwa kwatikakomba kuti kumire sei papa mangwana makuseni murume achibva anzi tine tsitsi newe patiri kuona nogona guwa remwana wedu usatevere mwana ndewedu toda kumubvisa musha muno mutende naye tikamusiya muno mamugarike nemukadzi wako watiri kutsvaga takukudza manje watiri kutsvaga isusu ndiye akatora mweya wakaiswa naMwari iye asiri Mwari kana ari Mwari tichazviona kana ari munhu tichazviona munhu anga akapfeka zviya atungamira kumenda kumberi asvika aja kujamba mozati guwa kana rikaitiwa matutu kudai soka munhu uyo aizama kuda kujamba guwa kuenda kuseri but aikundikana kujamba guwa aitsika pamadhaka aya kwanza akaita 11 times achizama kuda kuri jamba kekupedzera paakajamba kati ndajamba vabereki chisvika ipanapa vachibva vasvika vachibva ona varipo ipapo saka vanhu vakazoita zvezvekuti timboteverawo timire hedu kure but tione zviri kuita sei zviri kuitika vanhu vachibva vamira kuchibva kwasumuka kunyatsosumuka ndo vanhu vari kuona kuti chiedza chiri kusumuka ipapo but chinotaridza chinotori mufananidzo unotaridza kuti waninge munhu achisumuka paguwa kusumuka vanhu vanga vakaungana kwakutanga kutiza vachidzokera kumba vari kunosvika vari kunoona mukadzi uyo anoima iguruwe pambapa adonha pasi ari kushanyarika amai vake vari kushanyarika mukoma KB dokumira kuti vanhu vari kuchimani tibatsirewo nenyaya yepamba pakafa amai nemwana vanhu vachipedza kunoviga munhu zuva rimwe chete amai nemwana ndiye vanhu murume kwakumhanya kunofugama mberi kwenatezvara hama dzemukadzi akanga afa kuti vedu wee ndine mombe 11 dziri mudanga ini ndosara papi zvikanzi una mhosva takabva kare tati tiri kutsvaga munhu akakonzera rufu akatora mweya wemwana wedu waida mwana wedu iwe ndoseka ukampapa muviri mwana wacho waimuda but aushati nokuda kwevanhu saka nyamutora panapa ndiye kuti vanhu ava
vakatora chibvaendisa kupi vachivaendisa kumochari vaendisa kumachari nhasi ichizuva rechi9 vaendisa kumochari kwakanyararwa izvezvo hapana kana urongo richo chiri kuitika vanhu vese vari kutya mukuwasha kwakusimudza shoko zvakare kuenda kuna natezvara mere zvakare kunovaudza kuti baba mudzimai wangu akafa nemudzimai wenyu akafira kumba kwangu saka nhasi tichanzwa mukoma KB shoko richabva kukaenda mhere kuti riri kuti kudii but pamba apa saidi rine gore mukadzi uyu vanhu kwanzika svika 6 o'clock akufambirwa ikoko 6 o'clock zemanheru kangosvika 6 o'clock ikoko masano 6 zvose tamboviraga kwanzi akufambwa ikoko sei kwanzi izvo vamwe vandigona kutomuona kuti anenge uyu achiitei mushakani kwanzi anooneka senge chimufananidzo chinenge laiti senge manheru kwanzi dzimwe nguva panomboita senge matombo ari kukunguruka anenge aine moto saka pamurume wacho asi kugara pamba ipapo akabva pamba akaenda kumba kuvabereki vake zvikanzi murume asi vamwe vatora mashoko ndiri kwanzi murume akanzi hatina basa newe toda kuziva akatora mweya wemwana wedu kana kune kumwe kwawakabva tiri kusvika ikoko kana kune kwawakabva ukauya pamba ipapo akagamuchidzwa mushonga wese wakadarika nemaoko make kusvika wasvika pamwana wedu kana zvakaitika zvese kwazvakabva kwazvakatangira kwazvakangotangira kunzi ndo kwazviri kuenda kumwana wedu kwese tosvika Zimbabwe machibva chakuchimani-mani muniti kotani nacho muchida kakupinda muchirongwa kuti mutibate live munongotifonera pa 0713 938538 0713 938538 kana 0789 600 748 0789 600 748 icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzora rekati kuti Zimbabwe ndokuti nyika yedu ndiripo mukoma kebhirika ndikudze ndine nyaya inorwadza inosuvisa muri yeZimbabwe yakaitika kana kuti ichiri kuitika isati yapedzwa iri pakati pokuitwa nekuti kuti iri kutoitwa izvezvi okay nyaya iyi iri kwabosha kwaMarange Chief Marange sabha kuJoni Mavhaza kamba yemapurisa iriko Bambasonge Police nyaya yakaitika ndiyoti kune murume ane vana vanokota 4 ani vanondikota 4 kudaro ndokubva mukadzi wake achibva afa ndokutora mukadzi wepiri wandinoti step mother sokuti agare nevana zvakaitwa nababa zvange zvisina kushanda chikonzero baba upenyu hwavo kana bhaibheri rinotaura kuti murume mumwe nemumwe ngave nemukadzi wake nemukadzi mumwe wake nemumwe ngave nemurume wake chinove chinhu chakagara chinzi roro ngave riripo agara nemukadzi wekudaro atora step mother mushure mekuti mukadzi wake afa baba pane mwanasikana angade makore 13 pakatangira nyaya iyi rinove gore rakapera baba ndokubata mwanasikana uyu mumba mavaimupindira imomo ndokubva vamurepa ndokumubata chibharo kusvika aita pamuviri enoroshiwiri bin 4 wakachikasha baba nyakubereka kubata mwanasikana wavo yes ane 13 years vamubata chibharo mwanasikana uyu inzwai izvezvi ane 14 years pa 14 years abviswa mimba iyi yekutanga yakabva yabviswa ndokumubata kepiri izvezvi ane mimba ine 7 months ndoda kutaura shoko ndichiti Zimbabwe zvakawanda zvepamba pamhofu vekwasivanda muri next door vekwamoyo nemitupo yakasiyana nevamwe veukama vakawanda vari kuregera nyaya dzichiitika vachita dzidze pamapedu padzinouya pamuri muchaziva kuti dambudziko iri ndimi makarirera muchiita pasi pamba penyu kana mwana achitakura pamuviri pachisvika 7 months akamitiswa nababa vakukama varipo manext door aripo vanhu musingatauri kureva kuti hapane kubatana mwana mudiki ane 14 ane 15 years iko zvinozvo ane mimba yechitu mimba yechitu yaitwa mwana uyu Zimbabwe haana kugara aenda kuchikoro haagoni kunyora zita rake kana panoti baba aiendeswa kumombe mwana anotaura achiti mashoko ake baba vainditivera kumombe vaita bonde neniwo tomboenda kurwizi toita bonde vouya mumba manjurara voita bonde neni pavadira ndo pavaita bonde neni inzwai mashoko akazobuda akuenda kopi tenoroshiwiri bini 4 Zimbabwe baba ona kuti mimba yezara ndokutora mwana ndokuenda kuna mbuya vasvika kuna mbuya ndauya nemwana uyu mutorei pamwiri painapo ndepangu kana muchiti mbuya muri kutaura amai vababa ivavo mbuya ndokuendesa mwana uyu zvikanzi onai ndiri kukupai magaba eguchu aya mishonga iya totobvunza ana Chimbowa kuti maguchu
ariko here anoshandiswa kuti nhumbu dzipfe. Right? Vapiwa magaba ebhushu ndokubva vapiwa gumbo rekamba. Zikanzi mbuya munotora maguchu aya mumwise mwana uyu, mamwise mwana uyu, motora zvakare gumbo rekamba iri moripisa moisa mumvura mobva mumwisa mwana uyu. Riri very dangerous, rinogona kuuraya asi rinobvisa nhumbu. Kana achinge afa doari tinoviga mwana, but nyaya yangu inenge yavigika. Mbuya ndokutora mwana uyu, ndokutora maguchu ndokuisa paside, ndokungogara nemwana avana zvavakaita. Baba ndokutora mwana uyu nambuya, zvikanzi yauya naiko zvinozviri nani pane kuti tipe mwana uyu maguchu nokuuraya. Ndokutora mwana uyu ndokumperekedza kumunhu anorwara nenjere, ndokwaari kugara izvezvi. Mwana akati amukandigarise munhu anorwara nenjere ka. Nhumbu ndiye baba iyi achiudza mbuya. Izvezvi munhu iZimbabwe chifi marake kana muchizvinzwa kwaSabhuku John Mavhasa kwamuri ikoko kune mwana ari kugara nemunhu anorwara nenjere, nenyaya yekuti akaendesiwa nababa, nenyaya yekuti vari kunzvika kuti makabitisa mwana. Kumapurisa hakuna aendesa nyaya, but mapurisa vari kuziva kuti maendero akaita nyaya iyi haana state kuti mapurisa nditagira papi. Baba Isabel, aba mushure mekunge gogo varamba kubvisa pamuviri. Yes. Vachibva vatora mwana ndokumuendesa kumurume anorwara nenjere. Kuita kunge pamwe murume uyu ndiye akamumitisa. Izvezvi tiri kukumbira vanhu vari kurarama mukati menzvimbo iyi kuti tiudze kuti mwana uyu ari kugara nemunhu anomborwara, dzimwe dzenguva anotobuda achienda mwana achisara ega, but mwana akutya ari pakati pekurarama kusina kumira mushe. Tine zita rebaba, zita remwanasikana, zita rababa, zita remukoma wacho nevamwe vanasikana vatinanga kuti baba maitiro enyu, but pari kubuda nyaya yekuti vari kutsvaga mubatsiro kuti baba ava vari kunziva nemushonga, vari kutotaura kuti ndine zvakati zvandinoshandisa, but kana muchizvishandisa muchiuraya mwana, ana amai vakafa, asikaende kuchikoro, asikagoni kuenda kunyora zita, anosura chipudziso mumuzango kumutevera kumombe kunorara nayo murwisi. Vanhu vari kutya nekuda kwekuti baba vane mushonga. Mushonga wei? Amene mushonga wei? Ya, pakaipa. Hapana akanoripota kumapurisa. Hapana akanoripota but pakamboitwa mumusangano zvaingotaura baba mwana munosere zvikuitika izvi. Motsa but mapurisa anoda munhu anosvika achitaura nyaya yakakwana kuti zvakati. Asi apa ndingoti hama dzacho kana makateerera. Batsirai mwana nyaya yasvika. 0713 938 938 kana 0789 600748 0789 600748. 27 minutes past 7 tiripo pa National FM nefenyuro inotererwa nedzimwe nefenyuro the whole nation on one session. Tiri kubwera tichitakura kamitedu yanu tibve kuti mungatithandize tani kubudikidza nkhani iyi iri kubocha kwa marange. Hanzi baba avo hapana zvavanoita mhani, ngavabatwe mhani, polisi itai basa. Ndinonzi Petros Mukumbuzi Magwenzi paHopley. Mukoma Petros Mukumbuzi Magwenzi, mapurisa vanoshanda kana vapiwa information kana munhu aenda kunoripota. Kana varipota kana muda kuvadena. Yes. Kana muda kuziva basa ravo. Enda munoripota. Muone. Izvozvo hapana akanoudza mapurisa. Angoni mahunga. Manje atishandi nemahunga. Atingeni mahunga. Okay. Paka. Ziko chifiseke. Chakwa ziko. Chiri kuti kudini? Zimbabwe nyaya ndiri kutaura pana painzwai. Inorwadza, inofungisa kuti tuna varume vakasimba panyaya idzi chikonzero. Vamwe vanozokusvika pakukonzera kunosvika pakuti zvina kumira mushe. Nyaya yandiri kutaura muri yeZimbabwe panapa ishi yakaitika kuchitungwiza kwaseke kwaSabhuku Murisa kusanganisa naSabhuku Gombe. Okay. Pane murume ane mukadzi wake Maseko. Vane vana vavo vaviri. Murume ane basa rake ranoita, mukadzi anoda kubasa kwake. Vaine vana vaviri kudaro Zimbabwe. Mukadzi wemurume uyu akabva aita chikomba. Murume rimwe remazuva abata foni yemukadzi ndokusangana nemameseji ekuratidza kuti vanhu vanotozivana vari kudanana vari kutochimhanya heavy. Mameseji akaonekwa nemurume mufoni yemudzimai achitaura nechikomba, achikomunikita nechikomba, anosanganisira ekuti kudini? Zuro makazofamba sei? Nezuro. No, asi une zvinhu zvakanga ukatsamwa here? Nokuti zvakanga uri hazvisiriso. Anditi maona izvo zvekuti vanongera vachionana vanotozivana kuti mararamiro wangu achiita kana pamutambiro one matambiro wangu achiratidza kuti wakatsamwa kuita sei. Ndiani munhu uyu? Murume achitsamwa ndobva abata foni, ndobva afonera
chikomba chikati uri kutaura mukadzi wepi kwewe ani nambe mukadzi wangu uyu amaiwe iwe ndio chikomba iwe uri kuita sekwewe murume nokutsama nokupinda kutora mukadzi ndokukanda motokari avo vachidriver kuenda kumba kwechikomba chipoma directions ndokusvika kumba kwechikomba asvika kumba kwechikomba muri yezimbabwe asvika kumba kwechikomba chikomba hachina kutiza kana kuvhurika kana kuita sei chikamira chikati wife yangu mudzimai wangu uyu mubvunze mukadzi wako kuti pamba pana paroom yasingazivi ndeipi kureva kuti akatosvika chitaurora anosika nehama kumba kwakaindiswa mudzimai uyu nemurume wake kumba kwechikomba kune mudzimai here hakuna mudzimai chikomba chinogara nani patorine chinogara chega plus nehama dzimutose hama dzikatoshedzwa kuti nai mama uyai pano ndiani uyu zvikanzi amudzimai wenyu amaiwe anga atori mutori wepapo ndiye mbudzi womukadzi ndio chitori chikomba murume achibva atsamwa kutsamwa kwakaita murume muri yezimbabwe ndobva asiya mukadzi apa ndobva adriver back neshamwari dzake ndokunolodha zvinhu zvemukadzi ndokudzoka nazvo ndobva asiya pamba pai pechikomba achisemba nemukadzi pai mukadzi akazoenda kubasa pave nenyaya muri yezimbabwe mukadzi aenda kubasa aiwa tiregererei mudzimai pane kubasa kwaanoshanda kubva pamba panogara mudzimai uyu nemurume wake nokunogara kachikomba pakareba sei aiwa panotifambike nokuti mavhileji maviri kubva mune rimwe vhileji kuenda rimwe vhileji asi mese muri maseke muri maziko futi township yawo ndimwe chete murume akazotumira mwana kuti kubasa kwomukadzi kuti unoudza mama kuti kana wakubva kubasa wauye kumba saka nyaya iri pano manje risataziyeko zondiko kuti amai pakabva kubasa vakazoenda kumba here uyezve ko hembe dzakabheki dzatakura kuenda uku dzakamira sei kana kuri kuti mukadzi nehembe vakadzokera kochikomba chakambosvikirwa chichiti mukadzi wangu uyu kana vakuzosangana kugara achave murume chaende upi uyezve zvichapera sei baba Isabel papa murume akazoita sei akazotumira mwana kubasa kwomudzimai wake zvikanzi ende unoudza mama wako kuti kana wapedza basa vauye kuno vauye kumba kana wapedza basa ngavauye kumba kuzvamakamboendesa wani hembe dzemudzimai wenyu so hatichazivi kuti kutakura hembe kuunza uku kumudhonzera padhuze here arikuda kuita sei kudzora mukadzi pamba here Zimbabwe madzimai tiregerere makwanisa rekutaura nemudzimai uyu hatisati taura naye haisi kudayirwa saka nhasi ndiri kusvika panzvimbo ko murume wemudzimai wokuzoona mameseji mataura naye hapana kudayira foni iko chikomba chacho aikonzozvi varipa 0713938538 0713938538 hanzi mudzimai uyo ane chivindi naamai Titi baba Isabel aiwa ichokwadi chivindi chemurungu kudya sadza nederere chivindi chei chemurungu kudya sadza nederere mongwani anenge asingazoti zvinofamba sei mukoma KB nyaya ndinayo panapa vange vari pano vachitarwadziwa ani vabvi vekukadoma vari kuti iwo chatinoziva ndechekuti tine mabhizinesi tine nzvimbo dzakasiyana but variko vanofadza vanhu nokuda kwemumanzi wai vachishandisa basa vachishandisa kutibira nenzira yebasa rezvipo zvavakapiwa naMwari patakaona ndokubva tavafarira obva vatibira nenyaya kuti tavafarira kuvafarira imuzve pakauya vanhu wangane muri kuti vanga vari pano vanhu vanokwenda kuita 3 vachiti iwo takaziva kuti iko zvinozvi kukadoma kwedu sevanhu vatagara tine bhizinesi tine vanhu vanomwa doro vanhu vachigocha vanhu tikavabvunza vakasarudza zita kuti shedzere muimbi nenge muimbi ndowesungura anobva mukati meguta reHarare ndokubva tataura naye akabvuma tikawirira mari inokwenda kuti iyo 1200 US yefamily show icharidzwa masikati machena kunzvimbo yokadoma zvadaro wataura nemuimbi achibva abvuma muimbi abvuma ndokubva apiwa deposit ye400 US ndokubva tagadzira maposters ndobva tanamira kuti vanhu vese vazive kuti chiri kuitika panapa ndechechokwadi munhu wacho ndeuyu kureva kuti vese vanofarira muimbi vanga vakuuya
show yaifanira kuitika musi upi? musi wa 1 January 2026 musi we new year. Okay, right. vari kuti mina chasvika masikati kubva kuseni vaona 12 yachaya, 1 yachaya, 2 yachaya, ndokufonera muimbi ari kuti ndiri kuya, ndiri munzira. Okay, 2 3 4 foni yachadavirwa, 5 6 7 foni yachadavirwa. apo vanhu vaungana 8 manheru vari kumufonera vari kuti ndasvika. Akataura rimwe garaji riri mukadoma. Okay, kuti pagaraji rinonzi ranhingi paipa ndo pandiri. izvozvi nditori muofisi, ndira sekretary wemo, ndiri muofisi. Vaya vari kunzvimbo dzekumamaini, noti mutown mukadoma, ndokwaifanira kunotira show. Ndobva varuva motokari vachiti ndopauri, ndobva vasvika ipapo. Vachisvika ipapo chibva vafona zvikanzi tasvika, zvikanzi no problem, mirai panze, ndiri muofisi yemukati. Inzwai mashoko. Pari kutaurika mashoko ese aya munhu hatoripo. hasi mukadoma. Vachibva vakumbira kupinda mukati muofisi, vari kunopinda, vari kuna muna sekretary wemo zvikanzi matani. Hapo munhu panapa mufonere itinzwi. Ndokubva azofona achiti iye sorry, inini handichakwanisi kuuya kushow, ndatorerwa drama wangu kana kuti mukomana anoridza madrums nemuimbi anonzi Ningi, saka handichakwanisi kuzoita show. Uri kupi? Handichakwanisi, foni yadzimwa. Kusvikira vanhu vaenda kunovhurisa madhoketi, muridzi webasa avhurisa madhoketi. So patori nenyaya yekuti musi wa8 muguta reHarare muimbi uyu ari kuenda kunopinda mudare redzimhosva achitongwa. Handizivi kuti mhosva ikuino vanoziva inonzi chii, asi iye vakabirwa vari kuti takabirwa nezita rebasa. Okay, muzvina bhizimusi paakatsvaga muimbi akabata muimbi straight, ndiye wakataura naye namaneja wake. Paakamupa $400 pane marisits here akanyoreranwa, pane here contract yakanyorerana pasi kuratidza kuti uyu abvuma kuti achaita show musi wa 1 January 2026. Takanyorerana zvese, ndosaka takatamirira. Okay, ende nyaya dzemari dzagara dzinoda point nesignature, ndizvozvo nereceipt. muimbi akatobvuma, akatambira mari, aifanira kutanga kuridza nguvai na 2 masikati. Ishe ya pakaipa. Neimwe nzira ndiri kuzama kutsvaga muimbi. Makwanisa here kubata muimbi uyu? Muimbi hasi kubatikana nhasi, chero foni yake tikaifona haisi kuita. Even pandanga ndiine vanhu vacho ndazama kuti titaure nemuimbi, muimbi hasi kubatika. Chezvo ndamusendera message, kana mandibata ndibatei munzwe nyaya iyi, maybe unogona kunge une side rako. Asi iwe vari kurwadziwa nenyaya yekuti wai akativanda, wai aidzima foni, wai ainyeba. Ndozvo vari kufunga kuti maybe kutinyebera. Kana dai akatidzwa kuti kune rufu, vanhu vari kurufu, tingamanikidzere kuti munhu azoridza bhendi iye kune rufu, hazviiti. But vari kuti wai aitivanda, iye akatora mari, akanyepa. Akambotanga ati iye atopinda mukadoma. Handiti ari pagaraji rakati, avo vakatodrive kusvika ipapo vakaona munhu asipo, akazoti ndatorerwa drama wangu. Kana ukatorerwa drama kuti one of the band members akaita dambudziko nemawandiro akaita maseasoned, ipo pano pane chinawe mukoma KB, kana chief namusa wenyama vasipo, radio inovharwa. Aiwaka, kana shugeti asipo inovharwa. Tinototsvaga kamumwe munhu anofanira kubata. Saizvezvi mashira aenda kuoff. Yes, tapindira. Dai akaita dambudziko akataura kapane nguva kuti ndiwo dambudziko ndaita sei randasangana naro. Saka patatanga kutaura nyaya yemukoma KB, tapiwa mazita evaimbi vane mbiri yekutora mari vasingaendi kumashows. Tapiwa mazita evaimbi vanoti vakati vane show vanogona kuridza 30 minutes kana 2 hours wofa varowa pasi. Tindotendai Masenu mucheki mukuru. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfadza ndokutsotsa turi kamatimana wese nyika ino. Paka Hurungwe chiri kuti tani. Hurungwe kacha. Yes. Hey, inzwa Zimbabwe. Ndakataura nyaya yekuti kune mwanakomana akarora. Mukadzi akabva, munhu akabva, mimba dzikabva, vana vakafa, but pakati pemashuri pamimba dzakaitika 5 apa kune mwana akatozofa asvika pa 1 year 6 months. Apa pa 1 year 6 months patsvagwa mubatsiri, amai vakavava vakati zvimwe zvese mungaita, but pamba pano panapa pavendichi apapinde mubatsiri. Mwana komana achibva aoneswa nemudzimai wake, zvikanzi shamari yangu
uchararama uri wega nokuda kwokutevera mai vako nezviri kuitika izvo. Haufambo here kumbobvunza upenyu mwene wawo kuti chiri kumboitika kwauri chii. Apo kwakaberekwa vasikana vangari 3 nemukomana 1. Zvadaro inzwai mhuri yeZimbabwe. Mukomana ndiye akazouya nemunhu ndobva asvika naye pamba. Asvika naye pamba ndobva vangosvika vachidizvo isusu toda kumbobatsira nezviri kuitika panapa. Amai vakamwaya vakabvisa maoko vakasumudza mudenga kusvikira vabvisa hembe pamberi pemubatsiri vachete. Hapana munhu anopinda pano uyezve wauya panapo uri mwana mudiki kwandiri ndi munhu mukuru. Chikonzero mai ava vane 66 years okubereka, makore 6 Zvadaro vakabva vanopfira mate kumaziso kumubatsiri. Mubatsiri akashivedzera akati zvamaita ndazviona, asi panapa pane nyaya mbiri. 1 dzamakaita kumwana wenyu ndakudzitaura. 2 nedzamaita kwandiri imhosambe handiripote kumapurisa but tichasangana. Ndofaita zvinhu zvakaita akati handiretadzi kusiya zvinhu zvanoita ndoita zvanoita. Chikonzero ndoda kuti vana vagare mushe. Amai vakangwara mhuri yeZimbabwe. Changa chakuitika ndechekuti muroora ari pamba nemurume wake vanga vakuti kana vakagara vari vese pakati pavo vanogona kungoona paine mwana akagara achitotamba obva disappear. Kana kutonzwa vakarara vari mumba vanonzwa mwana achichema mumba but mumba mavo hamuchisina mwana. Chinhu chakaitika pekupedzesera imimba yakabva ichangoponwa asi masuva akanga asati akwana ndingangoti yakabva asi yakachibuda yakaita zvokubuda asi masuva asati akwana sati mimba yakabva. Mwana akashaya negore ne7 months akatozouya zvakare mushure mekunge mune dzimwe mbiri dzabva kuri kumashure. Saka waiti munhu yaenda izvezvi zvatanga mhuri yeZimbabwe. Ava vati izvo zvamakaita tazviona, nyaya dzapakaparamura tadziona, asi yemapara kwavo ndiri hombe yemwana wenyu zviri nani. Amai ava vakuchitanga kurohwa vachinzwa mwana kuchema azvichaitiki kumwana wavo. Ivo ndo vakunzwa mwana kuchema vanomhanya kuenda kuvanhu vachiti kunzwa mwana. Saka chakunetseko zvino ndechekuti vakatizira kuvanhu nekuvanhu vanenge vatizira ikoko vanhu vacho zvakare vakutonzwawo mwana achiita sei achichema but vasingamuoni. Zvadaro akafonerwa akati kwete ndanga ndichida kuti amai avo vangoona but mwana iye ahana kufa nokuda kwaamai vavo. Avai vavo vasi vakauraya asi ndo vakaita kuti afe mwana uyu. Zvikanzi amai ava vanobuda vanoita basa rekufamba usiku vamwe vakarara but simba ravo riri pakushandisa vana vevaroora vachishandisa simba remwanakomana wavo. Zvavanoita ivo muroora akaita mimba kungotanga kuti mwana agadzirika mudumbu, mwana ari mudumbu iyeye ndiwo vanenge vachishandisa asati azvarwa. Akazvarwa uyu vanga vakutomushandisa kuti azofa mwana uyu akatonosvika pamusha wakagadzirwa ndokwakaita kuti afe. Musha wacho wakagadzirwa iwowo uri muvhileji imomo zvakare. Zvandoda kuita panapa kuti muzvizive kumusha kwakagadzirwa mwana uyu kwaakanofira havana dambudziko vanga vakatoteya pamba pavo asi ndoda kuti mupasiye zvakare. Hey, so amai ava havasiriwo vakauraya mwana 1 year 7 months asi vakamushandisa vakakonzeresa kuti afe nokuti ndiwo vaimushandisa achibva asvika pamba pakagadzirwa ndo paakadzoka mwana uyu. Mwanayo akazongoneta ari pamba but akanga atoendeswa kutodzoka akatodzoka afa kudhara. Ava kangomuka kuti mwana wangu ana kumborora mwana aita sei mwana angatogadzirwa kudhara. Zvikanzi zvandakuda manje inini ndakuchira zvakare kuti muzive kwakaenda kunogadzirwa mwana kwaakafira asi anga atumwa kuenda kubasa nambuya vake vanove amai vababa. Vanhu vagara 2 days kwamaKP ndovachabvunduka zvakare mwana akunzwa kuchema pamba paye vaida ndokuenda kwaSabhuku kuti dambudziko riri kunetsa mai vaiva rekuti vakangomhanya shoko rakasvika kwamuri Sabhuku but ona zviri kuitika mwana akuonekwa pandiri zviripo. Mwanakomana achibva aenda kwaSabhuku ndo zviri kuitika. Amai vangu vari kunze ndo vakakonzera kufa kwemwana but kwakafira mwana wangu vatoda kutiratidza vati zviri kuita amai izvi zvichawanika zvakare ikoko. So paakaenda achinoudza Sabhuku achibva ndomuudza kuti pana patori nevanhu vakasvika vachitaura mashoko kuti kumba kwako kwakuita sei kwakuwanika zvakare munhu achiita sei mwana ari kuchema ikoko. So Sabhuku akabva adana amai vave vanokumba kuti mwana ari kuchema kunova ndo kwakagadzirwa mwana atumwa ikoko achibva ati handinei nemi hamuna dambudziko ende kumba kwenyu sekuziva kwena chiita nini hakuna chichaitika zvakare but mubatsiri wangu angangoti ndoda kuti ndikuratidze pese pakadarika nemwana nezvakakonzera kuti afe ende hakuna dambudziko but vaya vanokumba kumwana ari kuchema vari kuti tiri kukumbira kubhadhara. Kunyangwe uchibvuma kuti isusu
tange takagadzira pamba pedu akafa nikuya kuzotumwa kumba kwedu asi toda kuita sei toda kubhadhara mwanakomana achibva ati ndoda kutanga ndanobvunza mubatsiri wangu so mwanakomana asi tapa mhinjiro yekubvunza uko amai vaya vanova ndo vakakonzeresa dambudziko ravo mukati mokuenda mberi zvikanzi nemwanakomana andirwi naamai pasina veukama hwavo ndokubva ashedza hama dzamai dzashevedzwa hama dzamai 10 dzaramba hatisi kuuya dzati hatisi kuuya kune vamwe varitoshevedzera kuti nditori nemwana wangu akutosvika kuma 40 years atori kuma 15 years ari mumba haana mwana kwatiri kufamba ndiye kwatiri kubata hama yedu saka pedza naamai vako ikoko mwanakomana anoshedzera achiti inini amai vangu haisi hama yangu amai yangu achitondikonzeresa ndikaita zvinhu zvandinota ndiri ndega ndisina kushedza imi hama mangwana munozoita sei nyaya iyi yakudzoka zvakare kumwanakomana ari kuti amai vakandipedzera vana nhasi uno ndakushedza hama zvakare pane zviri kuitika hama dzamai dziri kutorambawo dzichiti hameno kana kuri kufarika vafe but mangwana ndichaita sei uyu mubatsiri ari kushevedzera kuti zvandichaita apa zvakaoma apa amai vako ri kuna kutopinda mubhini nokuti mwana uyu atove mukuru kwavari vana vachafamba vachivatinha ava vacharohwa naamai kusvika vabvuma vacharohwa amai ava nevana vese vakaparadza iye ari kuti aiwa ndaida kutanga ndaunganidza veukama voungana ndovaudza zvakaitika kana pane zviitika kumberi hama dzamai dzichita sei dzichiziva amai dzamai dzese dziri kuramba nokuda kwekuti pane zvavakaitirwawo saka uyu mubatsiri ari kushevedzera achiti inini handikwanisi kukurapa kana iwowo usina hama dzamai vako padhuze nokuti nyaya iripo apa inoda hama dzamai vako kureva kuti akaita mukadzi zvakare izvezvo akangoita kuti pamuviri panogona kukanganisika kuti amai ava mushonga wavo uchiripo uchine pawa here aiwa ari kureva kuti hama dzamai vavo dzikasvika pane kugezwa kwavaroda kuitwa hama dzamai vavo dziripo zvinoita kuti mangwana zvisakonzeresa kumwana nokuti vakafa amai ava kunyange hama dzavo dzichiva nemhosva but vakangofa chete vanodzoka kumwanakomana saka hama dzaamai dziri kuramba mwanakomana ndiyaunza nyaya kubva kuurungwe baba Isabel mubatsiri akataura here kuti amai ava vakakonzera rufu rwevana vakawanda sei mimba dzese dzakaitika kumwanakomana wavo ndivo vakakonzeresa dzanga dziri ngani 5 kwozoita kumba kwavo kwakutaura kuvana vehanzvadzi dzavo zvakaitika futi ikoko but kuno vakaita mwana 1 vanasikana vese vari bo but uyu mwanakomana uyu ndiwo vanga vachishanda naye ya pakaipa Zimbabwe munoti kudini kone icho chekuhurungwe baba Isabel pane chimwe chiri kupisa re chamungada kutsudzura kumuri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima namosa nyika ino ndinenge ndakachibata muri yeZimbabwe paka mapindira papi ndambokangasa kuchitaura ndechepamberengwa ichi okay pandakaenda goreriya kumberengwa muri yeZimbabwe kune nyaya ndoda kutaura pano yemwanakomana akafirwa nababa vake afirwa nababa vake iye pakazofa baba vake angatori nevana vaviri aine vana vaviri ndokubva atora amai vake kugara navo pamba pavo sabreadwinner waamai nemhuri yake nokuti baba vafa mwana uyu vakazvarwa varipo 4 vasikana 3 iye ari 1 kureva kuti vanasikana vese vetoti kwaariye baba paakatora amai vake kugara navo akazoita vamwe vana vaviri kureva kuti ane vana 4 naamai vake vari mukati mekufamba ndokufamba ndokunoudzwa zvavakaudzwa akanzi uya naamai vako kwaakafamba okay ndokunotora amai vake kuenda kwaakafamba hamai kumagunde hekumagunde hamai kumagunde hekumagunde jekesa musutu hekumagunde kufamba uko vachienda kwavakadanwa ndoko vakanzi amai muri kufunga kuti muri kutambura hamusi kutambura pamwana uyu ndo pane kurarama kwenyu vese pese apa ndo pane zvipo nezvipo makafamba kwakawanda munambozvinzwa here kuti mwana uyu pari pane chipo zvikanzi titogara takazviziva but vanochibudisa ndo patisinga zvikanzi chipo chiri pamuri amai ndichagara pasi nemwana ndaudza mwana achazokuudzai ndo pachabuda kurarama kwenyu ndaona mainda mberi kana mabhazi chavo akatonyorwa pazita kuti Boshongora yes kubudikidza nemwana uyu but mhiko dziri pakati muri maviri amai vachibva kugara pasi nemwana mwana achibva audzwa zvikanzi shamari nyaya toda kuudza pana paikauma kuti gamuchireke but patiri kuona tato ihwina ndepekuti amai vako vaziva kuti zvauchauya nazvo iwewe
ndo pane kurarama neupfumi hwenyu kuramure zvakanaka. Zvikanzi wone baba vakafa, baba ndiwo ava. Baba vacho zvakare vari kutoya vachitomurotsa mwana uyu kuti azosvika panapa nhasi. Mwana achibva anzi iye upenyu hwako iwewe pauri hongu mushoma kukuromba, but amai vako chakuraramisa pari kudiwa bonde naamai vako. Mwana akura seiwe. Mwana uyu kanisa kanganise kozinozo atori mu 37 years vana 4. Okay. 37 years. Ndokubva anzi waifanira kuudza mukadzi wako. Asi chakakosha pa mukadzi wako anogona kuzviramba. But chatiruda ndechekuti izwi renyaya iyi ringosvika munzeve dzemukadzi kubvuma kana kuramba, but izwi ngarisvike munzeve dzemukadzi wako. Mwana uyu murume uyu akabva amuka achiti kumukadzi wake usiku, akamutsa mukadzi wake, ndobva amuti mai mwanya andizivi, ndarota munhu achindiudza kuti uri kuziva here kuti une pfuma, but pfuma yako yakavanda. Baba vako vachakurotesa, but zvavachakurotesa udza mhuri yako, usazvivanze, zvitaure kunyange zvakaoma sei. Saka iye anoti ndazvirota pakutanga, pandarara ndazozvirotesa nababa vari kundiudza kuti nini, ukaikwanisa kusangana naamai vako semurume nemukadzi, jira ramuchashandisa kupukuta pamuchasangana ndiro rachenda naro kumubatsira, iro richashandiswa iroro muchaita pfuma yakawanda nguva diki. Okay. Saka zvandoda kutaura panapa ndoda kuti mberi ngwa mundibatsire pamuri kuona kuri kuitika zvinhu izvi, nokuti pane chiratidzo chavepo iko zvinozvaida kuti nyaya izouya, ende nyaya iyi yautanga kuuya nemuning'ina waamai ava, nokuti amai ava vakafa. Amai vadzoka zvakare iri hondo kumwana wavo, but vakagara pasi vakawirirana, vakaita chinhu chinokuwirirana, but vafa kudaro taane 4 years vadzoka vakushungurudza, mhuri yapera. Okay. Mwanakomana audzwa nemubatsiri kuti ndo zvaunofanira kuita. Mudzimai wako anofanira kuita sei? Kuzviziva. Yes. Kubvuma kana kuramba, asi zvisvike munzeve dzake. Achibva aita kunge aroteswa ndokutaura nyaya iyi. Mudzimai akadaro achiti kudini? Kuti ndo zvinoita hombe, kune zvinhu ihope, kune zvinhu zvakadaro iri, kune zvinhu zvakadaro iri, ndo nyaya dzakaipaka, nyaya dzisingaite. Akatoti kwai atira mashoko ekutoti ndo urombo iwo. Ukaona munhu achigona kuita izvozvoka kuti uri kuromba, taifanira toenda kana kuchechi kwedu mubatsirwe baba. Hope dzakadaro zinoita sei? Hazina kunaka. Kutaura kwemudzimai. Amai pavakanoudzwa mashoko nemwana vakati kudini? Amai pavakanoudzwa nemwana vakabva vagamuchira nyaya ishi, ndobva vaita bonde nemwana. Okay. Mwana achibva atora zvaakaudzwa nazvo ndobva aenda nazvo kumubatsiri. Aenda kumubatsiri mwana, ndokubva iye anzi unofanira kuita chimwe chinhu chinofanira kuratidza kuti iwewe wakaenda ikoko ndiko wakadzoka nemari. Okay. Kumberengwa kune vakomana vematombo, kune mamaini, ndokubva aenda mukomana uyu achibva adzoka achinzi iye ane dombo raarova remari, ende zvechokwadi dombo iri rakanoitika akariwana ndobva kubuda mari. Mungaziva here kuti akabata dombo rakakura sei uye akaita mari mushure mekuita zvese izvi zvaangaudzwa nemubatsiri? Right, mari haina kubuda, but pakabuda nyaya ye 3 kgs the gold. 3 kgs? 3 kgs. What? The gold. Zvokuti vanhu vakatombomira kushanda vachitevererana naye, ndokubva atenga motokari dziri kuita 2 anditika achibva atsoga maground ekuda kuti sei ada kuvakisa bhawa, ane zvakawanda zvakaita. So izvezvi munhu watotaura uyu aiwa ingesha. Okay. Ane mari dzake. So zvadaro amai vake vakazofa, amai vafa, amai vachibva vanobuda mudzimu kumwanasikana wehanzvadzi yavo kumusha kwavo, kuti inini ndakafa ndakasviba, ndakafa ndine chigumbu, mwanakomana wangu akandiita mudzimai. Yes. Ava kuti vadzoke vataure nyaya iyi paikabvunzi mwinyi yakazobuda ichinzi iyo vanatezvara vana sekuru vaona muzukuru aita mari, varida kutsvaga pekumudyira mari, vakaitanga vachibva nyarara. But munhu aitsva nyaya iyi munhu ane mwanasikana aibudirwa nemhepo ishi. Pose paafamba ndo nyaya yachona. Akatombonzi imimi ndiri kubuda muzionere, ndichazorova homwe yandiri kugara iyo kuti mufambire nyaya idzi kusvikira vaenda, but yatsikwa kudaro. Mufi akati alright, ndazviona, vazukuru vangu, vana vevana vangu
ndakwenda kumba kwawo vauto ndakwenda kumba kwawo ndofa kutumira shukuru kunzi mwana adonera mumugondi mumutsime mugoti wepamba une chivharo akavhura mugodi akapinda akapinda vanhu vakazouya kuzokumbira kuti vashandise mugodi ndo vakazoziva kuti mune mwana aita 2 days asingaonekwi akatofa ndofa burizwa saka ndiri kuti mberengwa chachiratidzo chokuti tizivane kuti muzive kuti pamba pakatika zvinhu zvine papi tobva ipapo vana pachavo vepamba vaimwa tii amiti vakanetsena sei kwakurwisana kwakutemana umwe mwana achibva afa vakatemana nei kutemana nemakapu chaiwo chaiwo makapu esimba yayo kutema umwe mwana ndiye pasi kuzotakuriswa chipatara mwana afa hakuna munhu zvinhu zvakaitika pa 2 months kumashure uku izvezvi zvakare kuchibva kwabva vamwe vanhu kunaunda 2 muna November December kuchibva kwabva vamwe kunaunda 2 vana vemunhu 1 kureva kuti imba yake vana 4 ese vaita sei vavharika ahanda kutaura chiri kukonzeresa but aifamba achizwa nyaya dzake right munhu uyu ane vana vashaya ukama hwake nemwana akanoromba akanosvina naamai wakamira sei wacho akanoromba ndiani vana vari kufa aizvi iyeye akaromba iyeye iwe wakubata 3 kgs iyeye ndiye ane vana vari kufa varipofe vese vapera kudaro ari kurotesa even paanofamba zvisi kuvanzika zviri kubuda pachena haangatauri ndobva zvapindira kumba kwemukoma musi wa1 unoyu ndobva mwana afa ndobva zvabatwa kati aiwozvo yati kubata svikanzi nyaya iri kwaiga vanhu vaya vachibva ti family ngatifambei tese mukoma naye achibva ramba aramba svikanzi hatifambe veukama achibva vaenda vakanoungana pamba kati vana vako vakafa iwe iko zvino zvatapindira uku kwedu kwafa 1 but zvatiri kunza zviri kunzi iwewe une zvinhu zvaunofana kupupura iwe kusvikira aramba kusvikira vakomana vaungana vakati tichaenda kujere but kujere kwedu tichaenda iwewe wafa nokuti hatingaperi nyaya tiri kuziva uri kurambire kuenda munhu uyu akataka kuvaudza uye akati kana muchinge mazofamba kumwe kwamunoenda kunyange ndisiri ndatanga nyaya iyi kuti muzive kuti mufi uyu ari kuita nyaya idzi agamuchira zvamaita pane chiratidzo chandisingagoni kukuudzai nokuti ndikakuudzai chiratidzo ichi amuenderere mberi munocha asi muchaona chiratidzo ichocho ndochamuchaona kwamaenda kazvikanzi hatichaendi kumwe toda iwewe waona zvinhu tibatsire zvikanzi handichada kuti umeye kwatiri pamba penyu ipapo kunyanya pamba papedzisira kufiwa apa pakatsvuka ropa apa ndo pandoda kuuya mushedze yauye vachibva shedze vachibva vaenda ipapo papa vanhu vaungana imwai mvura iyi gezai itai zvakati anoziva nezvaakaita pupura uchidarika pamvura iyi uchienda yes but tiri kuda kuti titaure kuti anoziva zvakonzeresa izvi ari kutorota izvi zvachinzi ita zvakati ndiye anofanira kupupura zvinhu izvi achibva apinda achibva taura kuti ndinopupura kuti inini ndakaita cheupombwe naamai vangu haana kutaura vanhu vachinzwa Zimbabwe ainzi pfugama uchitaura wega nemumwoyo asi kana wataura mashoko mumwoyo machona tinoda muromo nonga achisumuka musataure nemumwoyo muromo usingasumuke aiwa pauri kutaura nemumuromo zvisinganzwike but muromo wako ngausumuke kureva kutaura vanhu vakaungana mukoma KB amai ava pamba ipapo ndo pavakavigwa muyadhi so vakutaura uya nemwana pakafiwa uyu akabva azonzi kwete pekupedzesera handeikumba kune munhu akafiwa navanhu akawanda ndobva vaenda saka muyadhi umo anga azviona kuti muyadhi imomo zvakare ndo makavigwa mai vaya right mai vakatovaviga akatenga zve zvakawanda akavakira guva zvakanakanaka Zimbabwe tiri kutaura nezvepamba pane guva rakaiswa malaits kuchema mai vake zvadaro mukoma KB nguva yaakataura vamwe vasati apera amai vakabuda mubedroom vakafa vacho mushakabvu akapfeka hembe vanofungidzwa kuti ndiyo yakapedzisira kupfekwa pakufa kwavo vachifamba vakananga kuguva vachinosvika kuguva kuita muti wakareba waikoromoka senge marasha lese muti wakamira ndirika wakamira kudara una mabranches senge danda rakamiswa richibva ritasenge ratsvuka marasha kubva kumusoro achidona pasi iwo muti uchitopera kusvika pasi kuti no hapaisina munhu mapasti 2 dzemasikati akasikwa nyika vanhu vese vanga varipo vachitovaona varipo vakatarisa kudai ndiyezi
mubatsira chibvati ndinoenderera here mberi pane chamuri kuda here handina kumbokuudzai kuti pane chiratidzo asi chiratidzo chindikakuudzai munotya ndiani aida kuzosangana namai vakafa pana pakamira kana takauya hapana garai pasina hama yenyu garai pasina hama yenyu akuudzei munofanira kuripa zvese zvamuri kuona izvi zvakauya nenyaya iyoyo yaita kuti mai havafambe kuenda apo mai vagamuchira kuti mashoko andiri kukonzeresa kuti ndiparadze musha ndamanzwa ndiye ende munhu wacho ndiyei aita zvinhu izvi ndiye akandibata but honai Zimbabwe chimwe chidzidzo chandakataura nemwe mukuru wenzvimbo yachitaura achiti mukatarisa mwana uyu paakaita zvinhu zvina mai vake haana kurepa amai vakawirirana saka kune zvimwe zvinhu zvokuti mukawirirana but kana iri mhosva mumwe kana achibva azofa idambudziko saka musi weSaturday iri kuuya kwete yanhasi iyi ndo pari kunzi pamusha apa pari kuitwa usiku hwese vanhu vachiita zvavari kuita vachienda kuguva izvi zvinhu zviri kutaura izvi zvakandotaurwa nemunhu akagarwa nemhepo kuti kana muchinge maita zvinhu izvi ndaripo paitwa zvakati muchaenda kuguva kwangu kana maona zvakati futi moziva kuti ndagamuchira hapana kaudzwa kuti zvipi but manzi mune chamuchaona futi kuguva kwete zvakutaurwa nemubatsiri zviri kutaurwa nemunhu ari kubudirwa so kuripa uku aruda kuripwa nei mushakabvu hapana zvakataura kwanzi zvachataura zvakare kwanzi pane mhepo ichabuda zvakare kwanzi haichabudi pamwana uyu agara achibuda uyu kwanzi yakutobuda pane umwe munhu akanyarara ndo panichauya andingaitiwe mukadzi nemwana so havachazivi kuti hama dzacho vana sekuru zvakare vamirira kunzwa zvakare kuti iko kufa kwakazoita amai kufa kwamwari here nekuti kwanzi vakatozosvedza kuti amai varwara vatofa vari kuchipatara hama dzaamai ava hazina kuziva kufa kwavo kana kurwara kwavo mberengwa saka hama dzaziva kuti pane mwanakomana akanoromba handiti yes akashina namai vake vari kuti kudini ndonyaya vari kunzi garai pasi ende chinhu chavakaudzwa ipapo zvikanzizvo kuti musha mufi auya ega pana patiri mheremhere mukaita mheremhere kunyanya imimi verudzi rwemwanakomana uyu muchapera nokuti uyu mufi uyu hatina zvatigona kutaura kwaari iye ndatuya kwatiri isusu mukamuona zoti aramwa aenda zvadhakwa saka zvaari kutaura tevedzerai ini semubatsiri ndichangopinda pakati penyu kuti zvinoitwa sezvizvi zvinoitwa sezvizvi but maipera kufa dai munhu asina kupupura uyu izvozvi kutaura kunoku vanhu vangani vafa nekuda kwekushina kwakaita mwana naamai 5 vana vake 4 nevana vekwababa mukuru 1 5 wekwababa mukuru ndiazoita kuti zvibude because pavafambira mwana wavo zvikanzi aiwa hazina kutangira pamuri kwakafa vakawandeka ndikwa zvikatangira ine ndokwazviri nyaya iripo ndiyakati but munhu iye ngapupure but angasikari kupupura svika vana vake vese 4 vapera 27 minutes to 9 ndo pafika nthawe pale manje muri kunzwa kache kumberengwa icho munititani nacho 0713938538 0713938538 kanyamba na bozho please kuromba kunoparira honai mhuri dzakupera 3 kg dzegoridhe hadziwanikwe nje urombwa upfumi hwekuita nekusaremekedza pawakabuda napo kurara naamai sarenda mhoresa timu mashasha yese Alec Bweja Samantha Danda Jena ndinonzi National FM Shift Boss Victor Katiyo kana ndisingakanganise pandakapesera kakunzwa last year gremu regoridhe ranga riri pa 110 handiti gremu regoridhe 110 meaning kg 110,000 ndizvo ka 110,000 2 kgs 220 3 kgs 330 360 yeah ameno kana tagona mesi dzacho hakumana right kana yakakwira kana yakadzika asi patakapesera kunzwa yangiri pa $110 pagremu yeah unozorora baba Isabel but mari yechikudya kwayo kana uchiziva zviri kuserika zvakangoma unoidya nemuseredzero saka ichadyiwa nani pfuma yacho unoidya naniko wapedza vana vese kwadi muri yeZimbabwe ndiri modiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsotsora tiri kuitika matima nawose nyika ino ndinoziva kuti muti munenge makabata muri yeZimbabwe muri matima dai nyika ino chikonzero maremera dzinza muri kuita kupfapfaidza muri yeZimbabwe pane nyaya yandinayo panapa yemwana waSabhuku akabatwa nemudzimbai wemunhu kunonzi kwaSabhuku Jinya
jina muri yezimbabwe ndokupi huko kana ndisingakangane imutoko. Okay. Mukomana uyu akabatwa aine mukadzi wemunhu pamba apa muchinda akambobuda achibva aenda kwaenda achidzoka pamba achibva awanika mukadzi hapo aona mukadzi hapo achibva atirika ndimbobuda kuseru achibuda kuseri kuya wanike kune bathroom ino imomo kumapasisiro dzemanheru ndio mutori nevanhu rasa kuzodzingirira munhu achibhatisa. Saka nhasi yabva yanzi iri kuenda kune rimwe jinda ramambo kwari kunzi abhadhare mombe. But pane kuchema kwevanhu kuri kutaura mwana uyu mwana wasabhuku, asi kune mbiri yekuti mwana wasabhuku uyu nemukoma wake vanetsa panyaya dzemadzimai pakudonedza dzimba dzevanhu asi vari vana vasabhuku. So vanhu vari kuti iwo vamwe vari kutotya nenyaya yekuti mukaidanga mukaiziva dzimwe dzenguva mukainzwa ichangotanga kuti ukanzwa kuti ari kutonetsa mukadzi wako asati aita chii asati kunetsa mukadzi wako ukada kutoibvunza nyaya yekuti ko zvamuta muri kuzviitirei unogona kutonzwa kuti watopinda mumaoko eblack book rasabhuku maererano nekuti mwana wasabhuku. Saka vanhu vachazitoita sei vana vasabhuku vochiregerwa here vachiita zvavanoda nevanhu nokuti vana vasabhuku akura seiko mwana wasabhuku atori nemukadzi wake atori nemusha ane mhuri yake vese vane mhuri. So pakadzoka murume uyu achisvika tona mudzimai wake asipo achibva ati regai nditsvage kuti mhuri yangu iri kupi achitenderera kuseri kwanga kune chinjausi bathroom achisvika achiona kamwana wasabhuku ane mudzimai umira kadya vaviri kuseri ikoko ndopakatiza. Saka nyaya nhasi ndiyo yapaiteswa kune jinda ramambo ichinzi zvanofanira kuti sei kuti vabhadhare. Mungazivere kuti madzimai mangani atorwa nemwana wasabhuku? Right, ndiri kukumbira namba yevakandibata yakakwanisa kuita 3 asi vari kuti yakakombiswa neinogara ichitaurwa kunzi akangosangana nemukadzi wemunhu yakatowandisa. Ndiri kukumbira vagari vari munzvimbo iyi tibatane izvezvi nenyaya yevana vasabhuku vari munzvimbo zvavari kuita kuti vakawanda sei vakaitwa zvinhu izvi munongosimudza ruoko. Vaenda here kwamambo kunoripota kuti ndo zviri kuitwa nemwana wasabhuku? Ndo zvinhu zvava kushedzera manje izvo zvekuti tanga tichirera nyaya kana tichida kuenda toenda kupi ende tinotaura sei kuti tibatsirwe nekuti vari kuenderera mberi. Ya pakaipa ukada kusimudza musoro ukada kakuripota unobva waiswa inonzi chi black book yasabhuku. Black book ndeyei? Ndiye kuti zita rako rinongowanikwa mune zvakaipa chete. Kuna sabhuka kuna chakanaka chawakaita. Imutoko iyi. Right, musati matsudzura chimwe regai kati ngosvitsa kamashoko ari kubva kakuBosch Motorspace tsudzurai chimwe baba Isabel. Ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza chiri kuitika matima nose nyika ino paka Karoi chakukaroi chiri kuti tani ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matima nose nyika ino paka Karoi. Muri Zimbabwe kune nyaya yakaitika kukaroi yemwana komana akaroora mukadzi wake nenzira yekutizira. Aroora mukadzi nenzira yekuita zvekutizirwa mukadzi achibva aenda pamba. Mukadzi aenda pamba apa amai vemurume haana kuenda pamba straight akaenda kwatete kuhanzvadzi yababa vemurume wake ndo vakazoenda shoko vachiti izvo muri kuzviziva here kuti kumba uku kwaita muenzi kune mwanasikana auya achiti aine pamuviri apa ndamubvunza ati kuuya kwamuri kunoreva kuti ropa ndere pano mwana wehanzvadzi yenyu ndiye ane pamuviri pandiinapo. Saka ndaya kuzokuudza hanzvadzi yangu ndo nyaya yaitika. Baba vachinzwa nyaya iyi vakati ini ndosora ndiri kubasa nchita basa rangu udzai amai vake vataure kuti vanozivei. Amai vakati handira zvondoziva zvakawanda asi chandoziva ndechekuti mwana wangu achiri mwana asati asvika saizi kuti sei yekuroora kuita mukadzi. Mukomana akatizirwa akura sei? Ane 19 years. 19 years. Musikana anga ati ane pamuviri pamukomana uyu akura sei? 18 years. 18 years. Yes. Okay. Right, avasungise vese but amai vemwana komana baba vakati naye amai tichaita sei mwana uyu vanozovauya pano nokuti kumamisha kuvanoti iwo once angosvika pamusha haadzokeri vasina chavakabata anofanira kuti abhadharwe. Zimbabwe nyaya yakanetsa kusvikira amai vemukomana vataura mashoko ekuti imimi vatete
ndimi mavingwa kumba iko kone musikana akauya kumba kwenyu mudzei mwana iyeye kuti amai vemunhu kana kuti vabereki vemunhu varamba kuti mwana wedu asati akura uye zvezera rake arikwanisi kupa mukadzi pamuviri. Ko iye mwana komana anga atizirwa anga ari kupi? Hapana, anga aripo achibvunzwa ari kuti kudini. Nguva yese pasikabvunzwa aitaura nyaya idzodzo ndaamai ende vakabheja kuti mwana wangu haasati akukwanisa kupa mukadzi mwana nokuti mwana icho beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Emeni o varoya vana piro mumba iwe amai vakataura mashoko ekuti kudini. Ndikandipa tsokororoso kana. Yes. Zimbabwe amai vakataura kumwanakomana wavo ane makore 10 nemapfumbamwe 19 years kuti musikana auya pano achiti ane mimba yemwana wangu kuti atizira aroorwe nemwana wangu anonyeba nokuti zera remwana wangu asati akukwanisa kupa mukadzi pamuviri. Okay. Ende upenyu hwake asati akutoziva kuti chinonzi mukadzi chii. Amai vari kutaura. Amai vari kudaro. Vanhu vakada kubata vanakomana kutaura naye vanzi musambati muda kudzinyirira mwana ndokuti mwana kwandiri kutaura haatozizi kutaura. Ndokubva vati kuna vatete itai kuti mwana yeye adzokere kana kunomisiya kwa sabhuku kana kwa mambo kana iri mhosva tichanoona nhamo mhosva yatichabhadhara kwete yekuti akaita bonde nemwana wangu zera rake asati akuziva izvo asati akura. Amai ava vane vana vanokona kuita ivo 4 1 musikana ne3 vakomana. Uyu ndiye mukomana mudiki uyu pane vamwe vakomana vese ndakazoita tsakurudza ndichipinda mukati mavo hapana akaita mwana ari pamba vakada kuita mwana vanotomitisa kunze auya pamba hatendwi. Okay, anogara kunze endeni toita sei mwana uyu vachibva vamendesa kwa sabhuku vachibva vashedza vanhu ava kuti uyai kudare amai ava rubonga ava murume wavo nyangwe kuende kudare haana chanotendera kutaura. Regai nditaure inini amai ndivanokutaura baba vataure kunyange baba vachizwa kudare vanoti manga maudza here mudzimai wangu kuti kune dare mutupo iwo wakaipa vanopisa mai vavo. Mwana wavo vangasingataure baba vangasingataure vaitonzi naamai ava mazvinzwa here vanongoti tazvinzwa saka mati kudii simba richidzorerwa kuna amai. Okay, mwana aendeswa kwa sabhuku ndokuda 2 days ariko vari kuramba kuenda kudare vari dzemera kuti achitore mwana akakanganiswa haadzokeri pasina kuripwa mutemo ndizvozvo varamba sabhuku kusvika ati ndokudzorera mwanasikana kwatete kuya kwaakaenda ega achiti ndatizira ndobva aenda ikoko ariko ikoko mwana akutobika hareki kutumwazve ndizvozvo atizira kwakateteka muroora kawa akutobika ikoko ari pamoto ari kubika musoro mupoto esadza adona mwana furo abvatsva akurwara pari ipapo mafenzi agara achirwara here pari hapana anozviziva zvatangira ipapo hande kuchipatara vari kufonera mukomana kuti regai ndiudza amai vari kuti iwe vagara vasingatogoni kuzinzwa vakudzikira tete makachengetere mwana yeye ndikakudzete mosiye kwa sabhuku aifanira kuziva zvokuita imi matetegera nemwana yeye vatete vachagara nemwana here vachimirira vakupikisana mwana aya nemaronda mwana kuchipatara ari kuchipatara ndobva agara muchipatara. Zimbabwe ari muchipatara kudaro nyaya ichitaurwa kunze ndokubva abudiswa muchipatara chenzi mishonga ine zvakati ende chimashandisira kunze akumira kuchipatara ndivatete vega vakatambirirei muroora achirwara kudaro Zimbabwe regai ndikuzivisei achirwara kudaro mwana achibharara zvakasimba zvakare ndokunzi sumudzai mwana uyu marwara kuti achaite ndokudzokera kuchipatara achinasvika kuchipatara mwari vakati mweya wangu autambudze ndobva watorwa mweya achibva afa. Mwanasikana achibva ashayika nematambudziko ashayika kudaro vateteka vachibva vaenda kuhanzvadzi yavo feya kumba kwezvikanzi zvimwe zvacho mazonyanya
zvingani zvakaitika kana munhu akauya pano achitaura nyaya yekuti akatizira mwana wedu, munhu ari maoko medu. Dai manga muchiti paakatizira makaenda kudare mukatongwa muchiti hamumudi muchibva mabhadhara, aifanira kuramba ndeuyu ndopaibva maoko medu. Kunyanya kukafira maoko mangu atofira maoko menyu hanzvadzi nemuroora. Zvamuri kuita zvazvisiri izvezvi. Ndokubva vatete vasumuka, ndokubva vaenda kumbe kumanasikana kuti mwana wenyu akafa, but zvakaitika nezvizvi zvikanzi vabereki vanasikana. Kira zviye mwana wamuri kutora ndopi? Tine watisiri kuona pano asi ari kwenyu. Zvikanzi anga ari kwedu. Zvikanzi kochicha zvoita kuti afe kana akashanya nemakumba akachifamba. Akauya akafa here, akakandwa pakati here, akakandwa mumba here, ko kana makaona akafa makareke kuenda kupolisi. Zvikanzi akari mupenyu. Chii chakaitika? Tiri kunzwa nyaya dzenyu, tiri kutsvaga mwana wedu. Havasi kuziva kusvikira vaingwena sabhuku nyaya yakukwizwa baba naamai vemwana wacho vatanga kutoshwa nemukomana wachona. Zvikanzi ngatifambei musati aviga mwana. Vakunofamba kuchibva kwazoshevedzwa mubatsiri akasvika panzvimbo. Zvikanzi muri kudetseka neimi, zviri pachena 1. Ndiani kwakabudisa ziso uyu ari kushinza mashoko ekuti ndiani arikuda kuya kuzotora murume wangu? Izwai apa Zimbabwe. Mubatsiri ndiye akaunza kana kuti akataura mashoko ekuti imimi muri kunetsekana. Ndiri kuona mwana uyu atizira murume womunhu. Zvikanzi aiwa mukomana, zvikanzi aiwa 19 years mwana. Zvikanzi maiwe uyu mwana uyu zuva rakasikwa naMwari rakakwana. Kana muchiti hana mukadzi, vatori nevakadzika vatori pasi pemwana uyu, nokuti nguva yaada nenguva yaadiwa ane bonde masikati kana usiku. Asi nezvotarisa kuti bonde racho hamuri zivi, ndosaka muchiti mwana. But munhu iyeye ari kuti ndiyani atizira murume wangu, ndiye aita zvinhu izvi. Unganai. Yes. Then you're sure to pin for wakachwemba kipini kiasha. Iritini for it way. Sikuru. Vanhu vachibva vaungana ivo vaitonda sezvo vakagara vachiramba kubva pakutanga ndokunoungana. Zvikanzi aiwazve handidi kunongedza, handidi kubata munhu, basa pandakakatongwa iri ndakapiwa masetifikati matsamba nevanoona kuti tione zvemumhepo. Ndakabvumirwa nehurumende, ndakabvumirwa kuti ndiite basa. Simba rotoda kushandisa panapa ndirero pari pano. Ndevapiwa mwe vana nevazukuru vari pano. Zvikanzi varipo but havasi kugara pano chikonzero vakametisirwa kunze. Vakavimbisa kuti vakauya pano vanogona kufa nokuti shoko rino rakagara rambobuda kumashure kunzi vana vese ava vana vanovashandisa but aisaziva kuti ndiani. Zvikanzi vana vese ivava varume vemunhu 1, mukadzi wacho 1. But akasika nongedzwa but munhu wacho wanga ari amai vavo. Vanhu ndo vairamba kuti mwana wangu haasati akuziva chinonzi bonde but ndo vaishandisa mwana. Zvikanzi raiti unganai kusanganisa sabhuku nevana venyu. Zvikanzi panapa hatidi kunongedzera munhu, tiri kukumbira mwana wavo, mwana waakamitisa ari musango. Endai motora mwana iyeye, ndiye achatiudza kuti ari kuita basa iri ndiani. Panga kune vazukuru vangani kunze uku? Akwa kune 2. Uyu ndiwo wangaita uchidereka. Vanakomana 3, musikana 1. Vakomana vese 2 vakuru vatori nevana ma1 but vari kunze havasi pamba. Saka kwanzi tsvagaipa vaviri vari musango ivavo. Ivavo vasati vatsika panapa ivavo vari kuuya kuzotanga kupinda mumusha vachitiratidza kuti ndiani ari kukonzeresa izvi. Ndobva kanouya umwe wokutanga achibva ramba akati mwana wangu handidi kuti aende, handiri kuenda. Umwe akati aiwa pamba apa nemurume wangu ndiyatinopada kupagara apa. Kana zvichinzi zvicharamba kuti pamba pagarika apa tigare nevarume vedu zviraitika wangu sabhewo enda. Hama kumagunde, hama kumagunde, zvakaisa musoto, kumagunde. Kupinda mumusha kamwana kapirapo 4 years. Ari mwanai? Mwanasikana. 4 years. Kapiwa tsvimbo. Katenderera netsvimbo. Akasi kuudziwa kuti ita zvakati. Kakodzi geza maoko, geza tsvimbo iyi, chibata tsvimbo yako, ita zvaunoda nayo. Katenderera. Vanhu vakagara. Kakagara. Kadzikwa kagara pacheya. Kakutotamba netsvimbo. Wanyika zvikanzi nemubatsiri, hei munhu wese ise maoko ako pamakumbo. Munhu wese akagara pano ise maoko ako pamakumbo. Zimbabwe ndoda kuti nditaure shida inonzwisisika. Yezvo pakagara vanhu baba vemwanakomana womukadzi wokuzofa vanhu vevana amai vari kunzi vanoshandisa vana vane mushonga wangatopiwa vachibva kumba chinzi patiri kuenda kunoungana pane vamwe. Oyi mushonga uyu tikasvika ipapo muchapinza maoko muhomwe makabata chii mushonga uyu makaubata kudaro munenge makabata
anditika Yeah. ivo zvakare vanga vane eploni vakabata eploni kudaro vakapinza ruoko nemueploni vakazvibata futi saka pakatenderera mwana haana kwaiyeni akakutodzimaidzwa Vanga pasina network. hapana network Zimbabwe. hei zvikanzirebatsira aiwa Bvisai maoko. munhu wamuri kuona apa zimbabwe akabata tsvimbo Tsvimbo. umwana wamunomuziva ka hausiri wanawo apa mukuru apa ndiye wandapfekenurira zviri pandiri ndobva ndaisa paari saka mwana uyu akadzoka asina chinhu inini Ndatadza basa. handichisiri chinhu munhu wese maoko pamakumbo pakaita noizi kuzotsvagawo ndikwanzi imi bvisai maoko adini vachirapa murume nemukadzi kubvisa maoko vari pakubviswa paiginya kamwana kakasumuka netsvimbo kuti utaka kutonorova gogo kudai kurova gogo kudai so aiwa zvikanzi zvatanga zimbabwe apa kusvika kanotsveta pamakumbo kakati ende kachitsveta tsvimbo ipapo kakabva kachimhanya kuita sekunonzi tsvimbo iyaika yakutomuchichidzira amai uda kubvisa tsvimbo yaramba iri paro zvikanzi aiwa mama ichi chama kuda kubvisa chasiyana nemwana Yes. tsvimbo iyi ndati zviri pandiri ndo zvenanga ndaisa pamwana Mwana. ndo zera ranga raane mwana saka zvabviswa pamwana zvikaiswa pamurika ndo simba riri papo mukada kunetsana netsvimbo tichazoita makuva maviri emuroora Nemi. nerenyu taurai nyaya yenyu saka zvandiri kutaura izvi zvetsvimbo izvi zvakaitika nezuro zvakaitika nezuro saka nhasi ndo panzipo pari kupindwa mumba kuti panotorwa hakatadza amai ava inzwai zimbabwe zvimwe nezvimwe zvisati zvabatwa kana zvazobatwa ka tozodzoka tichiti patakasiyira nyaya iyi onai zvakazobuda zimbabwe inzwai zvakaitika ndakazotaura zvakare nemumwe mukadzi wemwanakomana ane mukadzi akaramba kuti pamakambogara nemurume wenyu mimi chii chaitika zikani takagara naye but mumba macho taitomanikidza kuti aiwa sezvo murume muno mumba vamai vanakomana ava vanonziwo vakarara vaikamwa vaitambwa navo wasvika panguva yekuti semunhu ane mudzimai wobva watorerwa kubaba uri kunzi uri mumumba uri mumbiya uyezve vakatorerwa bvudzi rewakavanzika zvese zvirimo imomo kana vafunga kutamba nevana vavo ndomaonatanga unokodzonga imomo zvinhu zvirimo imomo vana vavo vanotovatora vachivapinza mumba vanotoziva vakubuda but kupinda mumba anoziva umwe akabvunzwa kunzi iwewe une kangani uchipepuka wapa dho rekubuda mumba mamai vako mubedroom asi paunodzokera woti ndarasika here rega ndidzokere zvakare woona kubaba varimo saka ndandisimo but ondesingobada ndichadzimira zvikanzi chokwadi nhasi chai ndabuda Yeah. zvikanzika nhasi toda kunobata but patiwenda kunobata vane dzvinyu zvakare asi kuti tiribate dzvinyu iroro ravanoshandisa ndo rarichateya parichauya richida kuzotora zvinhu izvi tobata zvese but zviri kuitwa nhasi Musi wemande. musi wemande 5 January. zvanga zvanzi saturday weekend vakaramba vanhu vakati kwete Ete. ende vanhu vabva vati mwanasikana muroora uyu haasi kuvigwa kana vambuya ava vamwene ava vasati vapedzerwa apo vachibva vanzi hatisati ataura nyaya yekunzi makauraya mwana pari kudiwa chii Saka izvozvi mutumbi wemuroora uri kumochwara. kumochari nhamo iri kunzi iri kumba kwamai nababa vemukomana uyu ndokune nhamo Asi vanofana kutanga vabatsirwa. vatanga vabatsirwa zvozoendera kumberi Ikaroi. Hai! Amai avo message iyi yanga yauya na 11:19 izvozvi 11:31 amai avo vanoshandisa mwana wavo kumuita murume ndosaka vari kuramba muroora ndinonzi mai Adeo kuinkomo vanga vabata kudhara network mai Adeo vabata network baba Isabel vanenge vanonamata soko yedzina ramwari yes tisati tapedza vanga vatoziva zviri kuitika baba Isabel vana amai sei vachidaro kushandisa vana vavo kutoramba nazvo mukoma kepi kuita zvinhu zvinodzivaidza vanhu kuti zvinhu zvisabviswa kumakavabarirei bhozvo tinotenda mubatsiri wekubatsira mwana wekushandiswa naamai wavo avo 19 years yakambonzi achiri mudiki here wanga vane umbowo unorwadza isusu wana ndinonzi Darlington Vochora pamazowe pamatola famu saka vamwe vana vakomana vari kupi variko
but vanongoita sezvo zvingofamba vachera dzimwe dzenguva vanonogara kudzimba kunogara vakadzi ndo vanenge vachitochengetwa ende kwanzi izvo dzimwe wandikataura naye kunyangwe muri mumba ukabuda panze unoti gentleman kufamba ndika but panguva utoona dzimwe dzenguva kuti akabatwa akabatwa hapana zvaanokwanisa kuita unotoona kuti shungu dziripo but munhu akabatwa